Brenda, anazalida right. Right guys, zvatogoda kuita soka itai kuti mudedze vamwe tisvike pa 350 hanzi hana nyaya ndomuputitsa hana ndakura chete mazivano ndakura mazivano ndomuputitsa right. Dedzai vamwe guys tisvike pa 250, toda tisvike pa 250 chete. Dedzai vamwe hana kana nyaya anoda kutsvaga mbiri nemasitei vanhu. Don't do that. Right. Let's help me, guys. Let's help me, guys. Let's help me. Let's help guys. Take it. Tendezi unoita upengere ndakachene ndiri pamba corona mazana akubudi wipanze atifambi mazano corona yakazara Brenda, as makatsamweni ndakatsamura dadi kaita sendikati ndomuputitsa akaramba achitaura kuti sisimeli achara nezvangu ndomuputitsa twamami tuviri twala tuviri omuputitsa
guys ndikutega vanhu edzaiwo vanhu guys. Yes, Stefan. Manje munhu anotumira ID shuwa enda pa live kana ndimiwa undazvite unganitumira ID ndiri pa ndave pa live wonditumira ID. All right. Noti ndingotaura hangu kuti basa kuna mwana sina basa kuti ndokuputitsa twabam twibiri korere gonzo kwibiri right ndiri kuti Anzana Flossie Richard, Ecto Eds. Flossie Richard, if you take what we do here and jokes, we can actually block you and you go. More after all, you are a ghost account. We don't need you at Nambokudeza. Our number days got to know when we go blocker. Panapa Tilipo Panapa Tifari and Diga. Yes, can see Eve. Miracle, my boys, they pay you. Panotino Fara, we joke, we do things. If you cannot take jokes, probably do. Right. Guys, let's say I'm waiting to take guys tingukumiza kufamba nenyaya. I think tichakumiza kuti tipedze anditika mina ndinoti guest yangu yavepo here. Right. Tine guest iri kuya panapa right. All right. Mira tingotanga anyway because I know kuti topic dzakadai so dzinoda vanenge vachiuya anditika. Right. Masikara sekuma makaseka matima kama neri nchiti aiwa ngatsangane pachitongwa chezara nasitiri matopic emadzimai ari kunetsa topic iyi handisini guys ndakauya netopic topic iyi yakakumbirwa neumwe mukadzi anove asponsor show yanhasi ndakanganwa zita rake akati vedu wetanetse kana mukati medzimba munana mai kumba kwavo kune problem iri kuitika yekuti iye because ari kudiaspora anonyanya kufavhirwa namai vake kudarika vamwe vana now zvakukonzera division mukati mefamily because even if akatraya kuti vanina vake vakatraya kuti vaunze point yekuti vataurana namai zvinhu zvine musoro mai havanzwisisi vanofunga kuti vawane approval kubva kwaari because iye ndiye ane bag handichimaona saka zvinove iye semwana zvisi kumubata zvakanaka kuti ko vana mai vari kuzvifambisa sei ko umwe mwana ane mari saka anodiwa kudarika umwe mwana ko paupenyu tinochuza here kuti umwe mwana ave nebag umwe mwana asina mari handimaona so zvisinei ndazoita call yemusikana achauya nhasi pano ati topic yamataura ikai ini nangu I want to come as a guest ndine nyaya yangu yandoda kushare saka tichamufonera pano tomubata because ndiona chitaura naye right now oya pano tonzwa nyaya yake satavhurira vamwe then toonesana kuti solution ingave chi pakawakawanda pamuri madzimai handiti toona solution ingave chi chiri kuitika kuti vana mai tizoti kunochuzwa umwe mwana inyaya yekugreediness here inyaya yekuda mari stereke here inyaya yechi chiri kuitika kuti tizoona umwe mwana kunge akakosha darika umwe vana after all vana vacho ndiwo wakavaburisa vese handitika vana vako vese saka why would you choose mwana one over vamwe vana handiti maona saka ndotopekana tidi tuye nayo pano muzvara nhasi tinyatsonzwisa kuti zviri kufamba sei handika right mirai ndigare ndakudzai guys kune avavo vanenge vari vanyuwani vakalaika page zuro kana kuti kuswera zuro pano padiaries apatukwe munhu right pano padiaries we can joke tinobvumidzwa kujoka if you cannot take jokes handitika gara wadona tinojoka but zvisingatuke munhu mukati tinenge tinotaura inonzi constructive criticism yekuti munhu anenge achiudzwa mune zvakanaka handitika hakusi kumvenge kuti kunotukwa munhu panapa vanhu vanenge vachiuya vachifona vaine mareal issues eupenyu hwavo chaiwo handisi ndinenge ndichitaura munhu anofona nyaya yake ouya nenyaya yake okudzai nyaya yake handitika kuti zvakamira sei saka kune avo vari judgmental I think this platform is not for you zviri nani tisare tiri 10 andika asi pane vanhu vasina judgmental pane vanhu varikuda kudzidza chimwe chinhu pana namai varikuda kudzidza chimwe chinhu saka zvatiri kutoita izvi uyo ari kundifonera apa manje usandifonere panapa because ukandifonera pafoni yandiri kushandisa live inobva yakati kuti sirisa namai kudai saka toita sei saka vamwe vana vangu vese kana uine vana vako 2 kana 3 kana 4 saka everyday vana vachiona nchitengera uyu stereki ko vamwe 3 ava vanogona kusataura but
vari kufara nazvo here kana kuti pane zviri kuitika. Mai kana ndiri uri mai uchingosungudza bhegi rako everyday uchingonanga kumwana 1 uchienda kunoita maslip over kumwana 1 kuna vamwe vana usingatsiko uchingopfuura nekuchiti makadii chero usingarariko. Vamwe vana vanofila sei, vanogona kusakudza samai kuti amai hatisi kufilawo mushe tiri kufila kunge pane favor but zvinhu zviri kutoitika handimaona. Zvinogona kuve kuti vana mai vari kuzviita vasingaoni kuti vari kutokanganisa, vari kuisa favoritism pakati pevana handimaona. Tikatozvitarisa zvinhu zvakafanana naizvozvo. Saka ndonyatoda tidiscuss musara nhasi. Regai titange nekubata hanzi why. If you call me on this phone inokata, musandifonere pafoni inoi. Ndimboipa kamera yacho yandikunze ndikuwaipa. Musafone pafoni inoi. Don't phone on this phone. Guys, do not call on this phone. Ndiri palive. Inobva yakata. Azvinidiwo here nai guys, common sense izvozvo. Kuti kana munhu ari palive ndikamufonera pafoni iyoyo live iyoyo inokata. Andi zvinonida common sense. Zvinonida common sense. Yabo here ganasi. Zvongonida common sense kuti kana ndikamufonera munhu ari palive foni inokata. Handitika namba dzekufona ndinenge ndakupai kuti mufone. Saka regai tifonere guest wedu wezvara nhasi timunzwe kuti anoti kudii. I don't know what is happening in phone yako guest. I'm trying to call you but zviri kufamba say I don't know kuti zviri kufamba. Right, I don't know what is going on pafoni yake. I'm trying to but tikutaura nema messages kuti ndifone I can't call. I don't know, right? Right, akufona direct. Right. Hello. Hello. Ndanchitira kufonera foni yacho yanga isingatoita muno chichiri kuitika. No chichirumboitika. All right. Okay, ndiri right zvako uri sei? Right, saka nhasi wo tida kupa zita rokuti vimbai. Handitika ndo zita rachange chasa pachirongwa iwewe. Vimbai chichaita kuti iwewe aiwasisimeli undifonere kuti topic yamukuda kutaura iyi ndira kuuya ndichitaurawo because zvinhu zviri kuitika mukati muupenyu hwangu, zvinhu zvamanyora apa izvi. Can you tell us kuti chii chiri kuitika? Vimbai une makore mangani chinhu chekutanga? Ndine 32 now. 32 now, all right. Ukakura ne both parents? Andina ukura navo vese. Ukakura na mai chete? Ndakakura na baba. Okay, wakura na baba pasina mai? Pasina mai but mai wangu vapini. All right. Muri vana vangani mufamily menyu? Yeah. Like mai vangu na baba vangu vasati varambana vakaita vana 2 vasikana. And inini ndini mudiki wacho. All right. Saka vakazonita. Saka vabereki ndarambira. Yeah, saka mama wangu havana kuzoroorwa but vakazoita mukomana. All right. Okay. Yes. Saka asoka chikoro wakasvikapo form 4 tine chida kuti bvunze background a bit because sometimes background inobatsira kuti vanhu vanyatsonzwisisa kana uchizoenda kumberi nenyaya kuti zvii zvinenge zvichiitika. Wakasvika form 4 kana kuti form 6? Ndakasvika form 4. All right. Saka chii chaitika pakukura kwako iwe? Okay, pakukura kwangu inini like mai vangu pakaramba na baba vangu vakambotisiyana gogo mai vavo. Ndokubva vaenda kubasa and then baba vangu inini vakazonditora ndisane 10 years. But vakatora inini chete. Mukoma wangu akaenda akanogara natete. And even though mukoma wangu akaenda kugara natete but mukoma wangu ndiye aingodiwa even nababa inini vanga vasingatombondiri. Okay, so you are saying kuti apapa inyaya yekuti iwewo wakapakasiyana baba namai
wakaenda namai mukoma wako akasara nababa takasara kwa mama. Alright, mose makasara kwa mama but ababa wako vaiti kana vachiuya vaifarira mukoma wako than iwewe. Yes, vaitombowa makumanzira ndaitwa nagogo vangu vaitonzi vaitenga hembe. Vaitengera mukoma wangu chete ine vasinganditengeri. Ndaitongotengerwa nasekuru vangu. Okay, kana uchiti manzikuru awaita nagogo ukureva gogo mai vaamai here kana kuti? Mai vaamai vangu nekuti ndokwatakasara tichichengetwa. Alright. Hauna kumbonzwa chikonzo chekuti nemhaka yei amai baba vakanga vasingakufariri vaifarira sisi vako ukumba kwenyu muhombe? Mukomana ere kana ndisisi vako? Ndisisi? Ndisisi, yes. Okay, apa alright, danga mukomana taiti pamwe. Saka hauna kumbonzwa here kuti nyaya yanga iri yei? Reason yaizanzi baba vangu inini vaiti vakambotinza asi mwana wangu. Okay, pakamboita makakatanwa pakati paamai vako nababa vachiti uyu mwana asi wangu. Ndoba vazongodzoka vachiti ndakumuda mwana wangu, but even vakadzoka vachiti ndakumuda mwana wangu pachona vakanga vasinganditreate zvakafanana nasisi vangu. Okay, saka iwewe pawaitreatwa kachiti vanga singakutita zvakafanana wavadzoka wanga wave nemakore mangani? Vakadzoka wave nemakore mangani? Like pane pavakambotanga kudzoka ndandakuziva ndandine 7 ndovavambotitora mama vangu inini vakaenda kukoti vakanzi vana ngavaende kuna mama wavo vanozoenda kuna baba vacho vane 18. So saka zvakazoitika baba vangu inini vakabva vatoti saka mungurambira nevana vangu inini chashandisa mushonga kuti vana vangu vanouya vega. Okay, ndi baba. All right. Yes. Saka for sure inini nemukoma wangu taichinjana kurwara zvisingaiti zvoti vana gogo nasekuru vakazoti aiwa vana vevanhu vana vemuridzi vanofa ndikebva tivaendese kumba kwavo. Saka ndobva taendeswa paya baba vangu ndobva vanditi okay bva vatora inini ndobva vati mukoma wangu ngagare natete. Yeah. Saka pandakaenda ndichinogara naivo baba ndakasangana neabuse yakaoma kubva ndiri mwana mudiki kudaro svika ndikure. Mumaoko ababa kana emukadzi wavo? Baba vangu chaivo, mukadzi wacho nanga atombori nani. Alright, bakauchiti abuse ukutaura abuse ipi yacho apa? Kutaura which abuse apa? Ndairohwa almost every day. Zvimwe zvaya zvoti ndaisatoziva kuti ndiri kuroverwei. Zvoti ndakubva pandakanga ndichigara nagogo vangu ndakanga ndiri mwana ari very intelligent. Zvimwe zvaya ndakangwara zvoti ndaikwanisa kuti kana ndisingadi chinhu ndaiti handisi kuchida, but nababa vangu nekuda kwekurohwa every time ndakapedzisira ndamwana ndakanyarara zvokuti ndasatozivi kuti chiri right ndechipi chiri wrong ndechipi. Yeah, zoti ndaifarira ndiri kuchikoro ndichidzoka kubva kumba ndaitotanga kusuwa 4 dzikangokwana ndazonda kuenda kumba kukwekweya ndicharohwa but ndicharoverwei ndenda kugaya saka nhasi ndicharoverwa chii nhasi ndikasvika kumba. Asi chikafu waipiwa? Yeah, so chikafu ndaipiwa chikafu ndaitopiwa chikafu chikaguta, but ndairarama imwe life yekuti kwataigara kwanga kuri kumaruzeva zvoti stepmother vangu ininiwo ndine 10 years ka ndainzi ndichitanga kugara navo ndaipiwa chikafu changu ndega ndopimirwa sipo ndopimirwa ndonzi baba vako kana vachinge vatambira bozi wangu madhizo wangu vari soja baba kana vasati vatambira zvinhu zvako zvikapera I don't know kuti uchaita sei. But that was not the case pana sisi vako vaibatwa sezai. Sisi vangu inini vaidiwa zvekuti nababa vangu chero nanhasi vanodiwa and ndo vane communication navo inini handina kubvira pandakangobva mumaoko avo mwoyo wangu wakangosviba handina kana connection navo.
Right. Saka iwewe right mukukura wati wairohwa waingofarana uri chikoro kana chikoro chikabuda ukati udzokere kumba mwe waitopisa kuti saka ndosvika nhasi ndikunorowirwa chii pasina kana reason pasina kana chii handika ko mukadzi wavo wanga aripo aiitawo sei anove amainini vako avo okay saka mukadzi wavo zvaaiita ka ameno iye zvaaivaudza iye ndiye zvimwe zvinhu ndiye aienda unotaura kuti mwana wako ati zvanenge singazivi babavo bazoita sei wongosvikawo nditi wanga uchiita sei nekutongorohwa zvekuti dzimwe nguva vainditi kana vakundirova vaiti vanga rangu riri kupindimurai ende vairova vaitogona kanondiuraya zvokuti dai ndasingazotiza ndaigona kuurayiwa right saka kukura iwe tell me chimwe chinhu one wati sisi vako yanga iri favorite yamudhara wako pakutanga kugara kwamakaita iwe nasisi vako sorry hako but I have to ask you this because ndoda kutry kuti tionesane imbodzosera pfungwa dzako kumasure handika pakukura kwawaita iwe inasisi vako nababa handika tongoti mainini vasipo baba vavo rudo rwavaipa kuna sisi vako rwanga ruri rudo rwemwana here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvaunogona kurangarira kuti maybe pane zvimwe zvinhu zvaigona kuitika zvinove zvaita kuti baba vaite vanyanya kuda mwana uyu sterek mukuru than iwewe hapana chaunorangarira aiwa ipapo hapana okay saka sisi vako vaizvitora sei vachiona uchipondwa every day usina chakakanganisa zvaitika ndezvisi vangu vakanga vasingagari nesu okay saka anga asingatozivi kuti ndikurarama life yakaita sei kuti vaizongozvinzwawo kana dzimwe nguva ndabvumizoenda mumaholidays ndikufanira kuzvitaura kuti ndikurarama life yakadai so ndopavaizozviziva zvekuti pane rimwe dei akatozomboshanya achiuya anga arorwa akashanya akauya akatombonetsana namai akada kutosiya avarova and achitoda kutosiya avarova kuda kuti baba vangu havana kana kumbotsamwa kuti wanetsana nemukadzi wangu but mushuwa dai takanga ndiri inini hameno zvaiitika saka wakashingirira kuramba kwagara nababa kusvikira wave nemakore mangani kuzosvikira ndane 18 right saka wave ne18 hauna even chero kwanisa tobvunze baba kuti ko baba munondivengera chii hauna kukwanisa kumbobvunzawo handina kukwanisa kuvabvunza izvozvo nenyaya yekuti kubvira ndiri mwana mudiki kudaro ndakakura ndakutora munhu anga ava kuvatya zvokuti kana nditi communication navo kana nditi mabhuku ekuchikoro chaiwo dzimwe nguva ndaiti ngavati mapeni ndikuda mabhuku ekuchikoro ndaigona kutozviroverwa izvozvo saka ndakapedzisira ndatonyarara zvoti ndakazoita mukomana ndo ndakaita yega ndandi hapana chandaimboita naye because pfungwa dzangu dzadzingori dzemwana mudiki zvoti aimbonditi uri kudei kuti ndizokuigire ndaingoti ndikuda mabhuku nemapeni saka ndiye munhu anga akutopotsa achindiigira mabhuku nemapeni ndokuti ndasisataure kuna baba vangu kuti ndoda mabhuku ndoda mapeni ekuchikoro yeah saka wazopedza chikoro manje iwewe wapedza chikoro chako wakapasa here form 4 yako ndakapasa but ndakangoti ndichipedza kunyora ka ndokubva ndatongo like ndine mukomana iye baba vangu ndobva vanzoti mwana wako tamuona kwakati akamirira mukomana so inini I was even on my way to school ndakatomirira bhazi ndokubva vatondibva vauya vakabata zinhu rekuda kundirova naro saka inini ndakabva ndatiza ndokubva ndatoenda kunokwira bhazi and ndobva ndatongoona vandasangana nemukomana wangu mubhazi weya ndokutotizira kwandakaita ndisingazivi kuti murume kana kuti chii ozinezoti ndikada kuzokwira kuna baba nhasi ndinotourayiwa nekurohwa saka you were forced kutizire iwewe kunogara nemurume because wakatya kuti ndinotopondwa nhasi baba wako vanzwa kuti mwana musikana ari kuita form 4 ari kuita form 4 kana kuti wanga apedza form 4 ane mukomana saka mukomana wacho iye achibva kugamuchira ako akabva atongondigamuchira ake usina chawaiziva about murume ndobva watanga kutogara nemurume uyo ndisitomborina kana idea zvoti ndinaye kudaroka ndakatopedza zinenge 2 weeks ndichitoramba kurara naye murume akinchenoramba megirls kwagugu wake kwaaigara because ndaitotyawo ndikazodzingwa nambuya wacho kuti nhasi kumidzwa rukuenda unorara mumba saka sina chandaisi
Alright, saka uri kwagara nemurume uyu ndiye murume wachina here kana makazosiyana zvenyu? Takazosiyana nenyaya yekuti ndakangopinda muabuse yakangoda kufanana neyandakatongokurawo nayo. Okay, so asi mwana pawakasvika kwakagona kuita wakasvikoita mwana pane murume here? Ndakatoita vana vangu 2. Alright, then ndobva azotanga kuchinja manje zvokuti ndiwe wega wakanditizira ukauya pano ndisina kukudii pati akabvisa here mari munhu uyu? Akatozobvisa akatoroora. Alright, saka paakanga achinobvisa mari baba ndo vanotora mari yakawanda nditi pamarooro dzana mai mafukidza dumbu nedzimwe idzi, saka baba vakakwanisa here kuya vakarooresa? Akatoenda kumba kwavo ikoko akatoroora. Okay, vakatogamuchira. Vakatogamuchira akazobvisa dzimwe mari dzeroora nedzemombe and stuff. Alright, saka waroorwa wava kumba kwako baba vaimboshanyawo here kumba kwako? Saka ipapo ndo pakaperera communication yedu ipapo, nenyaya yekuti baba vangu vanambobvira vakazondishanyirawo, havana kutombonzwa kuti kwandakaroorwa chino kwakamira sei. Ko vazukuru ko vana vavo pawakaita vana havanamboda kuita interest yekuona vana? Havatombozivi, vakatiwo firstborn yangu inini vakatoiona ari mucheche chaiye. Okay, ko iwewe pawanga waroorwa kana kuti umbotakura mwana kuti ndakuse semunhu anga auye akarooresa akatakura mari ndimbonotadza baba wangu vana mwana haunambozvifungawo? Haya, no, inini nenyaya yeupenyu hwandakakura ndichitorarama and ndakatongokurawo ndichivatya zvoti kana communication navo handinombobvira ndakaita mwoyo wekuti rega nditi baba vangu something like that. Because chero ndichigara navo vainditi kana vachindurova vainditi enda unobvunza mai vako kuti baba vangu vari kupi, ndimoona. Alright, so inini uneingo saka muromo waitaugwa nababa vako kuti enda unobvunza baba vako kuti mai vako kuti baba vako vari kupi, iwe wakambonobvunza here mai vako kuti nai mama dhedhi vangu vari kupi? Ndaivabvunza, handina kukwanisa kubvunza because ndakakura ndatiwa mwana anga atotonge ndakanganisika pfungwa dzangu zvoti ndanganyararisa kunyarara kwekunyararisa kuya kuti chero kwandakaroorwa ndaitorohwa nanabamunini nanatete, ndaitwa yese vamwene varipo and everything ndandakanyarara zvezve ndokuti handina kukwanisa kana because namama vangu vachono tanga tisingaonane zvimwe zviyazve. Kana communication yacho inenge isitomhoripo. Saka unokwanisa kuti vabvunze even up to today kuti naye amai baba wangu ndiani? Saka zvakazoitika mai handina kuti ndivabvunze, handina kuvabvunza. Nekuti ivo ndakazovati ndakuchitsanangudzira life yandakararama manje. Ndawana mukana wekuti ndakugara namai vangu. Because pandakazorambana nemurume ndopandakazogara namama manje kunoku kuSouth Africa. Because mama vangu vanga vagara vari kunoku kudhara vakauya kare. Saka ndopandakazoti ndakugara namama vangu ndaitofara ndichiti finally ndane chance chekuti ndizivane namama vangu. And I'm sure kuti mama vangu vachandidawo. Ndakutarisira kuti pamwe ndokwandichawana rudo manje koko. But it was like kana stepmother vangu chava vanambobvira vakandibata mabatirwa ndaitwa namai vangu. Vaitori wese? Mama vangu vanga vatori wese. Ya, vanga varoorwa nomwe murume here? Havana kuzombobvira vakaroorwa, vakangoita mwana mukomana. Are you sure kuti iwewe even pa haunambogona kuti ubvunze amai vako? Are you sure? Alright, let's put it this way. Uchikura pawanga wati kure hauna kana kumbonzwa runyere kubebero kuti baba havasi baba vako? Handina kumbobvira ndakazvinzwa. Yeah, saka mai pawakazi wabvunza kuti baba vangu ndiani vakapindura kuti chii? Mama vangu vaingoti baba vako ivo vaingoita vanga vaingori munhu anga ari munhu aitova nekuita sei. Saka ivo vaingofungidzira kuti ivo vaingofungidzira kuti vamwe mwana haasi wangu but ndo baba vako zvoti baba munini munin'ina wababa vangu inini.
ndakazombotaura nawo vakazombotaura neni ndikavati inini bamnini nangu handina hangu basa nekuti hanzi baba chichichi because mararamiro andakaita inini vaindiudzidza kuti handizi mwana wavo bamni vangu vakanyatsonditsanangudzira kuti no zvakaitika ndezvekuti baba vako ivovo vakati vaenda kuhondo hameno ndokubva vakasiya nhumbu ichiri diki pavakadzoka vakawana mai vako nhumbu yakura ndopa vakadzoka vachiti chiaisi nhumbu yangu but nhumbu iyoyo yakanga iri yavo ndozvandakaudzwa nabamni vangu. Right, mira tidzokere apa. Bamnini vako iwewe ava newe mamuri close zvakaita sei? I can't even say kuti tanga tiri close kana kuti tiri close because handitombonyatsovaziva ndakavaona ndiri mwana mudiki panenyaya yekuti inini mukoma wangu nenyaya yekuti akakurawo kune hama and munhu wekuti anoziva hama ini handidzizive nekuti ndakakurira kwangu ndega kuna baba kusina vamwe ndakurira kwangu ndega nekukura kwesina kangukura zvokuti handizive dzimwe hama saka mukoma wangu ndiye akandipa contact yabamnini ava saka ndobva vakutotaura neni saka ndopa ndakazotanga kuvaudzawo zvinhuwo zvaindinetsawo okay saka in other words bamnini havana mbokutsvaga iwo ndiwo wakatovatsvaga alright okay no I get it because ndikuda kuzama kunyatsonzwisisa point yekuti kana bamnini vako vachikuti aiwa mai vakasiya sorry but pana pakati toda kuzama kunyatsoti tibatsirane newe handitika kana bamnini vachi handizivi guys mcomment section mutiri 350 mundibatsirewo kana bamnini vakataura mushoko ndandiri kuzama kuda kubudisa point yekuti maybe if it was possible bamnini vakutaura mushoko rekuti vakaenda kuhondo baba vako iri mimba iri diki vakawana mwana azvarwa ndandiri kuda kuzama kuti hapana possibility here kuti bamnini ava vanogona kuve ivo maybe vakasara vachidanana namaiguru vavo ndosaka ndandabvunza mwana kuti ukama hwakona bamnini iwewe vanga vaikuda here because kana bamnini normally vari baba vemwana uyu vaifanwa kuzotaridza rudo even from a distance kunyanya kumuda zvokuti iye aitozongofunga kuti bamnini ndo vachindida stereki kudarika baba vangu vakandizvara because bamnini ndo vanenge vakachengeta secret but ari kutaura kuti aiwa bamnini ndo akatovatsvaga ndiye ivo vanga vasina kumutsvaga ndobva vaudza vakataura ndisingazozivi vangu zvenhumbu yamaiguru hameno ipapo muri panzisawo sei kuti nhumbu yamaiguru bamnini vakasvika pakuzoiziva sei kuti nhumbu yakasiyiwa iri diki ikazodzoka yakura handiziva una mbobvunzawo ipapo aiwa handina hangu kuzvibvunza but maonero angu inini zvangu bamnini ivavava I'm sure panguva yachona vanga vasiri munhu mukuru stereki patime yachona iyoyo unoziva zvinoitika kana chiti munhu mukuru unoreva munhu mukuru wekumakore mangani wekuti vanga vasiri over 18 wekuti angatonzi anonhumburisa munhu wavo vanga vari kuma-14 15 kana vari kuma-14 15 ya maybe asi vanga vari pa-18 zvichikura I think pana ndofunga panotori nemunhu atobata tsanangudzo dzako atonditi please mwana uyu anoda rubatsiro please contact me soon after pane munhu atoona nyaya yako panapa sorry to say this I don't know what you believe in handika but munhu wechivanhu handiti munhu ndezvechivanhu atonyora kubva kudhara pawatanga kungofona apa chete macomments akatanga kutaura kuti mwana uyu ari palive uyu ngandibate mwana uyu ngandibate ari kungoramba achinyora kuti mwana uyu ngandibate saka handizive zvatichazoita zvoti kana live yedu ichinge yapera handitika iwo ndouchadi ndichakukondaktana navo munotaura naikoko handiziva hangu kuti zviri kuitika kuti vaonei kana kuti vafila chi I don't know handika but I'm just watching reading macontacts macomments ndo wandiri kuona zvinhu zviri kunyorwa right saka baba ava vapenyu here kuzvinezvi vachiri vapenyu saka chikopa makarambana huna kunoudza kuti deti tasiyana nemurume handina saka vazvizive kuti wakasiyana nemurume so vanozviziva because sister yangu inini anogara akaenda ikoko vanokommunicata nesister yangu and ininiwo futi pane time yandakambotrya kutegedza ndiite at least a relationship nababa vangu nokuti ndakuna ndakuziva mwari kasaregiza ndiite sei ndimbotrya kuti ndiende ndini kwavari but ndakapedzisira ndaona because baba vangu vachona futi munhu anobata mishonga zvoti
nguva yachona iyoyo vaitondibatira mishonga but Mwari vaingondiratidza ndichizviona zvese zvavanenge vachiita nezvinhu zvavanotumira ndichizviona zvichinditsvaga zvichiti baba vako vachiuri kufanira kufa zvichinditsvaga zvichindishayiwa ndichizviona zvozodzokera zvotonge zvaenda zvikanostrika mwana wavo wavanofarira sereki because vane mafavorites avo evana and stuff like that. Saka ndaitoti ndikavarota chete ndichivaona kana pane pamwe pandakatombovarota vatopinda mumba but vari spirit vatouya vachitoda kuti vachiti ndakuda kudzokera kuyozogara pauri ipapo ndichivati munoda kuyozogara pandiri panapa why how because inini ndakunamata kai vakada kuuya by force ndikava iri spirit vachazochinja vazoita chinhu ndobva ndachibata zvine simba stereki ndobva vachatadza kupinda vachapunyuka nepadhoo ndichitoona chichitobuda chienda ipapo ndakanga ndava ne I think 6-7 years ndisingataure navo. The next day ndakaona message from him vachitonditi sisi makadini henyu baba vako vachiti sisi makadi yako benyu. For the first time inini handina namba yavo hatina communication ndakangoti ndikedzai nditi ndikubva basa nditsvage airtime ndione kuti namba yekuzimbabwe ndeyani ndobva ndangofona ndobva ndati ndiani wandiri kutaura naye zvikanzi ndini baba ndikati baba vako ndikati ndakangovati ko akakupai namba yangu ndiani takanyetseko tikati akakupai namba yangu yozva ndakapiwa nabamukuru wako murume wasisi wangu anangoti saka ndopa ndakazoti maybe let me do the right thing ndivaite sei ndikwanise kuvaregerera pane zvese zvavakandiitaka ndingandimbotaya kuda kuenda kwavari maybe tombotaura about nyaya yakaitika maybe ndokuti ndikwanise kuti sei kusununga ndaiti pese pandoti ndachitsanangudzira munhu nyaya ndakararama ndaichema ndairwadziwa saka ndaiti pamwe ndikataura navo ndombotaura navo baba zvamaindiita zviya maybe ndinokwanisa kuita sei kuhila okay ndadaroka ati pekutanga mwoyo wangu ndakataura navo ndichitaura navo mwoyo wangu ndobva kungosviba mandasiyana navo ndobva ndazozama futi pandakazama ndopanda ndada kuti ndichitaura about what happened ndokubva vanditi ndakati baba inini ndikuda kuti titaure about zvinhu zvakaitika mabatiro amaindiita akangonditi unopenga iwewe uri kuda kutaura nezvinhu zvakaitika kare kare saka ini zvakabva zvandibhora zvakandirwadza ndikati saka ivo havasi kutomboziva kuti zvakandiafekta inini saka ndakabva ndatoona kuti munhu wachona atori stubborn saka ndoenda saka network yake inenge yakutinetsei network yake okay apa inini I thought maybe it was a case of my yachinja guys. You see what happens azouya ine angle kuti no zvakatangira kuna baba vangu but handizivi guys maybe chakuwa mukana kuti tibatsire mwana uyu tinzwe kuti abva adona network yake inenge yakunetsa kuti dambudziko ringave chingave chakakonzeresa kuti baba right tadzoka the network is back now network yadzoka right network yako yanga yatiza saka toda kuzama kunyatsotsvaga kuti chingave chaita baba vanyanse kuvenga mwana wauda saka right iwe wazosvika pakukura kudai so ukama nababa hauna ukama namai vaibata futi rafu uchiona sisi vako iwe wakamboadresa issue iyi navo here yes sisi wangu inini ndiye munhu wadotoshiya naye zvinhu zvese nekuti tinowirirana zingaite nina sisi wangu nehanzvadzi yangu tese tiri tinowirirana zvokuti saka pawaitaura nasisi vako iwewe sisi vako vaizvitora sei vaiti kudi maanswers hapana zvinhu zvine zvokuti ndingati zvongopi iye aingoti mhenowo mai ako ndo zvavari pamwe ndo zvavari ndoti nguva ndaigara namama wangu ini taigara nanemunina wavo inini ainditi munina wavo waimbosvika panguva yekunditi naivo kwadii kukubvunza mai vako kuti wai muchitibata zvakasiyana nemukoma wangu wai saka ndaibva ndangonyarara ndoti ndingambovhunza zvinhu zvakadaro vaitori amainini vaitopawo advice yekuti bvunza sisi vako
ko ivo vaitadza kubvunza mukoma wavo here kuti konai mukoma enda muchibata vana zvakasiyana? havana kumbobvira vakavabvunza. Right. Saka ivo pavaiona sisi vako vachibata zvakanaka ivo uchibatwa rafu mubereki venyu ari mumwe chete nevabereki venyu vamwe chete kwakuzvarai mese, waifila sei? Zvaindirwadza zvokuti nguva zhinji ndaingogara ndichingochema, like upenyu hwangu hwanga huri hwekuchema chete. Ndaingochema ndongonamata kuna Mwari, ndongoti Mwari ka inini nekuti zvinhu zvandakasangana nazvo ndiri muno spiritually, physically, ndisina basa ka ndiri muno, mai vangu vari muno, ndinoisa unge munhu asina mai. Mai vangu chaivo havana musi wakambotsika kwandinogara, chero dai ndikavainvhaita mama uyai kumba, havadi ukanzwa pareasons avo vanoti ko ndikazosvika zvangu ndikazonzwa kuti unoita zvimwe zvinhu. Apo ndiri munhu wekuti vamwe madzimai kunzoo vana mai vanoti dai uri mwana wangu, dai ndiri mwana akadai zvake, mwana anoda Mwari, mwana anocha Mwari. But mai vangu havazvioni. Ndikazosvika ndikanzwa zvinhu zvinondinyadzisa, kana kuti ukavati mama uyai imbouyai muone kwandogara, vanongoti ndichauya. Saka vari muno muSouth Africa muno? Vari muno muSouth Africa futi? Vari muno. Sure. Tinotogara padhuze nepadhuze. But havauyaumba kwako? Dei 1 ravakambotsika kumba kwako. Vazukuru vavo kuvana vako? Mati? Ko vazukuru vavo vana vako sagogo? Ndakudza kuti vanoti kana vachienda kuZimbabwe, kana vachienda kumba, vanoenda mukoma wangu akarorwa ariko kuZimbabwe, vanotenga zvinhu zvevazukuru vavo, vana vemukoma wangu, mukoma wangu even nemukwasha, vanoenda vakatenga magrosari, even vanotumira izvizvi kune mukoma wangu. But wangu chaivo havatogoende kunovaona because nini vanotogara nagogo wavo. Havaende kunovaona unless inini ndati pavanoenda zvinhu zvangu zviripo ndongovati mama this is Mari, zvinhu endai munoona vana. Kuita kuvatuma kuti endai munoona vana? Yes, but kana pasina ka havana havatombovazii. Ya, saka iwo waraiti zvinhu zvisi zvakaitika kubva uchikura kusvikira pawazoti panhasi itsinge zvichiri kungoenderera mberi because vabereki vachiripo but havanei newe, vanoda mukoma wako, havana basa newe, havana chekuita newe, still unotomboti uri wega ukasangana nedambudziko paya wotombochema kuti dei mai vangu vanga varipo. Pane mamatambudziko ekuti unotomboda kunoudza mai kuti rega ndimbonosiyana mai vangu, asi haadi sisai, haadi shamwari, anoda mai, handitika sezvo vari vapenyu, wotombosvika pakuti apata handikwanisi kuenda, kopedzera wachema uri 1, handitika. Saka wadaro papapa unonzwa sei? Like iko zvinhu zvindatova nemakore akati handichambozvifungi, chero ndikaita dambudziko handichachema. Kana ari munhu wandochemera ndoenda kuna Mwari ndova ndochemera because ndakazwisisa already, ndakaunderstand the situation kuti handina munhu, ndini ndega, handa munhu anokwanisa kuuya kuzonditi help handina. Saka ndajaira, it's like zvachona zvakatonita kuti ndive strong because handichachema. Ndikasangana nezvinondinetsa ka ndinozvionera ndega. Network yeningi yatiza futi. Guys, I don't know. Muri kuonawo sei nyaya iyi? What are your thoughts on the mungabatsirawo sei kola ushu? Mungamubatsirawo nekuti chi? Abva adona zvake network yake inenge iri kuti achitiza. Mungamubatsirawo sei guys? Fonai panamba tadzoka zvakare. I think zvatokwanisa kuita ka. Rega titi vanhu vari kuda kukubatsirawo nekutaura urambe uri paline. I don't know kuti ichagona here kuti urambe uri paline papa nekusingaperi. Guys, vari kuda kubatsira kola uyu handizivi nemashoko mazano kana kuti oita sei, kana zvamuri kufunga zvamuri kuona maybe tinemwe engu yatisiri kuona nayo yandisina kukwanisa kuona nayo inini, kana kuti iye asina kukwanisa kuona nayo, handika fonai namba ndakunyora apa
handiti, so that tiite maline 3. I think that's fair. Iye aripo pane rimwe line, andimaona ari pane rimwe line, so that tinyatsonzwisisa kuti mutinzwawo maonero enyu achikupindurai mubvunzo yenyu. Handika iyo namba ndapina pazasi apo 073 742 4987 073 742 4987. Guys, you can call on that number. Tinzwa kuti munobatsira mwana uyu sei. Ndiwo rero pa profile picture apo nai mimbai. Ndini. Nimanakira wakaita sure mai kuna mai unoramba mwana kanaka zvakadaro. Sure? Zvakaoma. Ndachika. Yes, you can call on up. Yes, iri pa WhatsApp, you can call on up. You can call on up. Number ndapina, guys. And ungangozvitora kokuti anzi wakasimba. Handiti hausina basa nazvo, but at some point zvichakubata vara chete unotonidha kuhameno closure and counseling and what not. Handizivi mai vako vakura zvakaita sei? Mama wangu vane 55. Dei vanga vari maika vekuti maybe paigona kuita munhu wechikuru anogona kutaura navo ogara navo pasi achitaura navo achivaonesawo zvawataura panoti mwana ari kune dambudziko rakadai, and then ivonzwisisa maybe she would come and apologize. Iwe wako unzowo kuti mwoyo wako wagadzikana, at least you've got a mother figure in your life. But kana vari mai vanenge vane mwoyo wakaoma udaro, then I don't know. But iwewe pachako, do you think kuti mai vako, if somebody is to reach out to her, vanganzwisisa? Handinyazoziva zvangu, but because like now vamunhu ari naniwo mwoyo wavo vatitembenuke nenyaya dzekunamata zvaanani. Alright. Bata wakadaro kona. Bata wakadaro. Tinzwe afona. Hello. Hello, hi, Melly. Zviri sei. Moshe zviri sei. Zvitiripo. Mungabatsira ukola sei vasikana nyaya inorwadza iyi? Era mai wake Rudo. Hello, Kola. Kola, hello. Kufanya waita sei vanenge vafonera or something. All right. Get daire umwe ari kufona. Right. Kola, hello. Hello, makadini. Ndiri right muri sei my name? Ndiri right. Ndarwadzwa nenyaya yaKola. Ndingori nechinhu chandingoda kutaura kuti Kola adi kutora sister yake. Voenda vonoita DNA test inoprova kuti ma-siblings here. All right. Now, I wanted to suggest that, but nangoti anogona kufila somehow. Maybe zvakabuda kune vanhu vari kubuda kucomment section uku matondibvunzira mubvunzo nanchida kutaura. Maybe anogona kubatsirika. Uri kunzwa here Vimbai? Ndakatombofunga oneza zvizvo. Ndakukata. All right, iripo. Right. Saka wafunga nezvazvo and then uchibva waita sei? It's like pandatangofunga nezvazvo ndamboenda hangu kumusha. All right. Ati ndinongozvifunga kuti maybe ndikaenda umusha unowana closure, you find closure. Kana vasiri vabereki vako, kana vasiri baba vako, kana vasiri baba vako chaiwo, then you start looking for your own father. Pamwe ivo vari kutokutsvagawo. Unoziva zvinoitika. Nokuti chinoziva ndiivhu kuti mwana wembeva anorwara. Chinoziva ibhutsu kuti sokisi rakadambuka. Zvinoreva kuti chinoziva ndimai kuti mwana ndewani. Handiti waona. I think ndo zvingatobatsira kuti unyatsoziva kuti ndi biological father vako here, utangire ipapo. Kana vasiri ivo, anditika, then wotangira ipapo, you start looking for your father. Pamwe vari kutotsvagawo mai vako kuti vabvunza kuti mwana wangu ari kupi. But macontact anozati kana wakura kuma 30 something, pamwe munhu achadazikana kuti baba vako maybe pamwe vachiri kupenyuka vapenyu, kana pamwe vakatoshaika asi vakashika kudaroka. Zvinhu zvokuti zvinogona ngokunetsa. Because vanenge vachingoti kwavari koko mwana wangu, kune mwana wangu andakanganisina ndisingazivi, kune mwana wangu akachereregwa nomwe murume, zvinogona kuti mukanganisa paupenyu izvozvo. Right. Agatinzwe kana pane vamwe vari kufona guys, vari kuda kubatsirawo kana kutaurawo anything kune mwana wamwe ari kuti she need counseling. Handitika handizi kuti counseling apa acha cancel ari kuti she's okay. If she had said kuti I'm not okay at all, sometimes I feel like
ndinotonidha mumwe munhu kutaura naye counseling tichapinda totoraita kumupa macounselors but ati iye she's okay hasisina basa nazvo handimaona chero zvinenge zvaitika hasisina basa nazvo handimaona saka kana aripo umwe anoda kufonawo achibatsira nechekutaura kana kungoonesawo mwana uyu chekuti atange saka iko zvino kushanda here kuno South Africa vimbai ndiri kushanda okay saka life yako iri seiko zvino iri stable aiwa very stable ndinototenda Mwari alright and your relationships amtori stable ma relationships ako ma relationships ndo rimwe basa iroro and my relationships is something else manje zvotondinetsawo avagare handina relationship inotombogarawo munhu anenge atomboribowo munhu ari serious but sometimes unozongoona munhu anozongoshaya kana interest pasina anything chinenge chaitika right kana kutongowana munhu anenge ari too much abusive ameno right hanzi she needs closure nditori newaya ndakabhiswa mazino nemumwe mukomana wandaitombodanana naye ameno utora rine mabracelets mumazino wangapinda futi maabusive relationship zvakare wakabuda kuabusive relationship yekuna baba ukapinda mune baba vevana vako murume wako wangapinda futi mune maabusive relationship futi yeboyfriend yes that this is now a circle inoda kutobreakiwa chaiko chaiko it's now becoming a circle inoda to break down anditoona but anyway we'll talk there I think pane vati vanoda kudi hanzi ndokwatichabata nevari kuda kubatsira ndifunga ndozvavanga vatoona I don't know handisi kuziya saka kana pasina umwe aruda kufona vimbai thank you very much unondibata kuinbox kwangu handika kwefoni une WhatsApp yangu futi handika handiti kwete ishi yauri kufona iyi handiri kuitsa live handiti and then you take then there's no harm in just trying and find out ungonzwawo kuti zviri kufamba sei kana kuenda wega kuma DNA test kwacho ikokoko handiti vanongoti vanoda kana teeth brush kana something just sisi vako unongonobawo kana sisi vako vachitya kuti vanogona kusoramba kana kuti kudi unongotora wakanyarira woenda kuZimbabwe kana mugabe vari koko vonokuprovira kuti zvingave zviri kuitika chii kuti uwane at least closure but for now avari kuti vada kumbokubatsira there's no harm in just kungoteerera kuti unzoti vanoti chii zvimwe zvacho maybe zvaunogona kunzwa zvinhu zvawakambonzwa nazvaunotosiya handitika then you decide you start from there antoona alright waita hako mbai thank you very much nekushare nyaya yako pano usazokangana kuuya kuinbox right hanzi handi muri kuona sisi melingaite DNA alright pane umwe ari kufona alright rega itinzwe makadii kwanzvadzi makadii yenyanzvadzi zvisimene ndeivi zvichizei ndiri raiteuri sei nyaya ikainorema ndaikumbira kutanga kumazuva mashomana namakuzi vana vakawanda vari kutambudzika nenyaya mwana uyu she deserves a lot is peace mwana ndanje kukumbira munhu weZimbabwe vabereki chinjaiwo neoni chinjai ichayo tipi vana muri kutambudza haisi mhosva yavo kuti vakazvina atoroma komborero pauna Mwari mwana chamungurai ari weZimbabwe vana venyika mutori zvakanaka kunyanya ana amai kuzi kuti ana amai ndokunyika dzakawanda uri munhu wemukadzi anorata mwana mukati wakagomera 9 months aiwa dzakaMwari zvizvona zvinorwadza tiri vanakomana tinovasikana vatinonyinga totsakana navo pane maproblems akadai so amirera vana mai kuona vanorohwa muZimbabwe ndikuvati saka guys dai tagona tangotsvagawo dzimba kuti hana dzedu dzinyeveniko tiregerere vana ava vana chavanozive chavanoziva ndo zvandingagona kutaura I hope kuna anowana time yekunyazochengeta vana vake agoona munhu anomuda kozi avo vakawanga ringo ndo zvandingagona kutaura
nyange nendiyandibata-bata handiti yandibata-bata ndikunyeperi ndarwadziwa yandibata-bata nyaya unozati paanditi ndine nyaya yangu paandifonera masikara chiti ndine nyaya ndoda kushiya nemika topiki yamaiita yandivhurira maronda yandifungudza zvakwana ndangoti ndivana mai zvokuti vari kusarudza mumwe mwana sezvandaida ndichitaura handichiwana vari kusarudza mumwe mwana kudarikawo handinatoziva kuti its a case yekuti zvakatangira kuna baba but I think DNA ika ichabudisa closure yese because I think there is a secret iripo pane secret iripo yekuti mwana uyu haasi kuziva semwana she was never told, she doesn't know, but pane secret, there is more to it, there is a deeper secret iripo. There's more to the story. Yes, there is more to the story. There's more to the story because when uri mwana when kakugunun'una mwana when uchitwa different pane vamwe vana vese unotongezoerwa so uno zvarutoda zvambaradzwa chirohwa uchipfunza kuti ukuroverwei utanga mwana wengoti ndakurasirira tinoziziva zvakadai zvinoitika but is high time ona munhu achitapautirika nene pasocial media ndokumbira sisi mevanibatsiri. That's why I love your show kuzvo zvamunobatsirana zvamunobatsirana vakawanda vari kuterera vanhu zvasiyana nekumbiri mbiri kweve asi panapa totodzidza kuti amana katikazororawo kana kuti muupenyu ukasana matambudziko akadai unoita sei handidi. Sometimes we speak from an angle yekuti hatisi kuziva kuti aiwa hausati wasangana nawo matambudziko zvoita ngezvi zvemufirimu zvinhu zvakadai zviri kuitika umana chakakosha ndingatiwirirane kudanane ukaona kana mwana womuzimba achitambura kana kuita seka ingoteererawo dzidzo one or two things nekuti mamwe anazvizikanwa wako mwana chai anosvika pastage nemwana wayoyo ukazoshamisirira kuti ingadaimbosereka vamwe vanhu saka DNA yakuperi mwana wezimbabwe enda kudna ika usaregera unamata mwana wano mwana anokuchengeta nemwana anokuda nevana vako uchiita tuntu wako nyaya yandirwadza yandidi kunyepa ndarwadziwa aiwa pafeya ndidi vamwe mukana alright, thank you very much hanzvadzi maita basa right. Thank you. All right. And then pane umwe munhu ari kunyora tanzi Sisimeli, maybe you can try to talk to the mother on her behalf vanogona kuita open up. Julie, the only way I can kuti ndichitini mai avati vatsvage hunge kola uyu mwana abva pano mimbai ari yati Sisimeli ndiri kukumbirawo kuti mumboenda muri imimi kuna mai vangu handika ondipa namba dzamai vake imbonotaurirana pachidzimai handika munzwe kuti amai vanotiwo kudivi mumbotaura navo maybe vanogona kuita open up kana asina iye kuti ndozvaari kukumbira kwatiri. I cannot ask you that because remember this is a family matter. Unosvikowo wafonera vakuzati uri kwana papi uri kupinda papi then unobva wati fotodololo handiti maona because truly speaking mwana uyu there's a secret iripo. I don't know guys kuti muri kuzviona sei but chiripo chinozikama chakaita vatu ava handimaona but chisina kubvira chakaitwa review kune mwana uyu zvinove zvakuti kuti mwana adi atambudzike muzuva ranhasi. But anyway guys, ndinotenda nemashoko enyu ese enyaradzo handitika ndinotenda guys tichaona tombatsira sei then paita mumwe apa right asenda message right what's this message kwavandivapa what is the uyu alright hanzi ndoda kusheyawo nyaya yangu ari kuda kusheya nyaya yake saka regai timufonere ndeumwewo tinzwawo nyaya yake. Right. But vabereki so I don't know. Hello Kola. Hello? Debi yako Kola. Ndiri volume yako mbijana. Ndichakudedza nezita riri paprofile picture yako iroro kuti Miracle. Kanda kudango kudedza. No, I want to be hiding. All right. So ndanzwa kuti wasenda message ukati you want to share your story. Okay,
ndichina mai vangu. It's like vakasangana vangu vari college, teachers college. And then vachidanana, it's like she was raped, the trap. But she was not raped, and then she was raped according to the story that I heard from my mom. And then she got pregnant. So during that time, I even college ukaita numbu. Waita si waitsingwa chikoro. Saka baba wangu vakaramba kuti he is not responsible for mimba yashone. Ndopa mama wangu vaitsingwa chikoro college, and then she had me ikachengetwa nema brothers avo and then when I was 6 she got married. My stepfather welcomed me. He loves me so much, I don't want to lie. And then she had Vana too, and a stepfather. So inini ndaingoti from one brother wamai vangu sekuru vangu to the next, kunana mai guru vangu chingotambidzana. And then so mama wangu akaita tuvana, mumwe munin'ina wangu and then hanzadzi yangu. Ndapedza kunyora form 4, mama wangu vaita zvokuenda overseas. Yeah, mostly Decembers. Kuna baba wangu, kuna stepfather wangu, ndokwaanogara. And then saka ndapedza kunyora form 4, mama wangu wati uya upotosara nema siblings ako kumba. Saka ndapota ndisara navo ndichinge tichigara tese tiri 3, vodzoka chitengerwa hembe stuff. Vachiti kuti vatikuitwa she closer kune munin'ina wangu because vaitiudzana uyaona zvandichenga uya ndichiedza hembe ikuiaire ina I felt left out nditi. But I was like sezvo ndisina kukura navo hatina bond. We're like sisters namai vangu hatina bond. Oh sorry, am I live? Yes you are. Hello? Yes you are. Okay, because alright because mwananga mukaneda. Okay, it's fine. So then sina bond now. So I was like, maybe since ndisina kukura navo hatina kuchairana. So ndaitotanga kuti ndaitonyarara zimumba ndinanyadzoditaura nevanhu vangu vandakura navo, handanyadzoti nditaura namama wangu because handakurerwa navo, handakukura navo. Saka pane pangu pakamboita imwe incident yekuti musikanzwa yevana handiti. Ndakaita musikanzwa yandakaita ndinangobvaudza mama bvati musataure naye. So ndakangofila kuti panapa panochataura nini. I'm going to spend about 3 days ndisingataure navo. I don't even know where my father is, by the way. I don't know I've never seen him. Saka ndakaita mazuva ndisingataure navo. Svika ndazonetsana nemunin'ina wangu akanditi mama wakati tisataure newe. I was like, okay, it's fine. Saka mama ndifunga vakazobatikana kuti mwana yakanyarara. Uzwa munhu kana akanyarara you don't know zvaari kufunga. Vaita hasha. Vakashama vada kundirova. Saka ndakazongobesta out and I was like, I want to know where my father is. Nditi vakazopopota, if you think mwana wavo chete vanotore mumwe mwana ichichi vakazongoputsa mamwe madetails ababa vangu anditi okay, that's not the issue. Then saka ndaikafoira chikoro twice. Then ndobva ndazonyora futi ndobva ndapasa. Ndikaenda kucollege ndikaita course yangu but nyaya situation iri muZimbabwe ndakatadza kuti ndakashaya mabasa. And then I came to South Africa. South Africa shanda and stuff. Munin'ina wangu ndobva pasa form 4 ndobva enda form 6. Ina mama wangu get even months without talking to each other. Networky. Your network iri kunetsa strike nhasi. I'm not itching. Yeah, you are back now. It's okay. Hello, network yanga yambotiza but you are back. So consult mama it's not traditional mama. And you know zokutaura my mom, but zokutaura navandina. So munin'ina wangu form 6 she got pregnant. Then anga kuti ndinoda kuzouraye saka inini fit in. But I it's fine, let her come this side. I'll take care of her. She
akatoponera mumba chichi, and I catered for everything, mapampers, everything. Ndaenda kubasa ndichizoka yasvika rapamba kusvika mwana akasvika 1 year. Then mama vati pavakauya mama kumba kwangu ndana kutonge stranger mamangu because vaitaura nemunini wangu vachipanana hembe even kutogova hembe dzangu chedzo. They don't have mama wangu atora hembe, but it's fine. I want to fit in plus she's my mom, it's okay, let her take. But still na mama wangu na mama wangu mind you, we are like sisters. Uzavatedza nekuti amuwirirani munichonge masisters. Tosatira mama wangu. Saka then uniyomupazokera muZimbabwe. She went there. Ndopatatokata kwamunini wangu kuti akataura neno pamusina messages aisataura newe aikurangofura kufara. Nangoda it's okay. Ndopa ndagara kuno. Mwana wake ane 3 years. Ndakazonzoti munini wako ane mwana futi. Wechitu. Ane mwana. Anditi mind you ndinifta I'm still taking care of mwana wake. Inini kuti ndichita move on life yangu kuti ndirorwewo kuti ndite relationship chayoga and ndasakwanise because ndada kufeel I'm responsible kuchi kumuna wangu nemwana wake. Why? Because I want kuti ndiwane favor kuna mai vangu. So that maybe vangandidoti achichi. Then munina mubaita mwana wechitu akamitiswa futi mubaita mwana wechitu and she passed away. Mwana Passed wacho. away muna January momo. Mwana kana kuti munini. Munina wangu. Alright. Achitopona ndopaka ita pass away. So right now inina mama wangu atina bond. She was close to my sister. Even tiri mumba munina wangu ikona utoseka ukutasenda kuchana na mama tsvakati. Ini message ndakasenda last week isati yatombopindurwa. Zvachose aina kutopindurwa. Ndikataura navo mamwe mashoko avanokuudza so uchitaura navo unoita tasi tutange kukombita na mama. Dzimwe nguva ndotombozvigutsa 3, 4, 5 months singatauri navo. But amai vako ndimai vako. And she's the only person that I have. Because even mdzadzi dzavo vanondida ngoti mwana wadzadzi yedu, but deep down they are still hating about what happened kuna mai vangu. So vakaitwa nababa vangu kuti vakakatwa chikoro pakati and stuff. Saka vanongondida kuti ndiri mwana wandzadzi yavo. But love yekuti they are still hating. And I'm almost 30. They're still 18 years kuna mai vangu. So now my sister passed away. I'm now responsible for 2 babies. And in ndani wangu, I'm now responsible for 2 babies. Wake ne wangu. Inini mama because I treat rimba medu. Saka inini ndiri first born. Asara uchina Chikoro is now in Form 5. Kuti ndinoanje ndichibonda ndofana kubonda namai vangu kuti chindivanyaradzwa nezvakaitika kumunina wangu. And at the same time I have to step in kuti ndite mai nevana vake vakasiya. It's difficult, it's smelly. It's very difficult because na mama wangu tagata tisina bond yoyo. And vana vake now I have to be a mother. But that thing again yekuti sister munina wangu angari close kuna mama vangu. So now it's like my mom wakurida because my sister passed away. At the same time I'll be hating kuti my sister passed away. At the same time now I'm in a situation where I'm supposed to be a mother of 3 at my age. And vana zvanoziva. Because munina wangu ade kunyepa. It's bad kuti taureki kushaya zvakaipa pavanhu vakashaya. I laughed. But zvinhu zvaizoita pana mama makohwa aizoita zvinhu zvaizoita and she knew she was my mom's favorite. So you know munhu akazoti my mom's favorite zvese zvaiita musikanzi yaita she knew kuti mama anongomureverera. Ini vamwe zoti ndaita boyfriend even when I was 20 even 22 ngondoita boyfriend waikuzwa zvese history yese kubva kurepo kwavakaita nababa kudini everything. Uzonzi ukamitiswa kuna nokuchengeta. You are using my surname. Ukamitiswa mwana to use surname yani. Sezve zvakamuzoti zvakaoma maparents avanzwisisi kuti bata vana kuva zvakadaro kuva kunzi ndiane musoro. Pakucleana mumba wezonzi akaklina uyu anokucleana zvakanaka kudarika. Pakabika uyu munina wako ane 6 years. I had 6 years younger than me. Akabika uyu anobika zvakanaka kukudarika. Akaclean everything even kuchikoro uyu anogona kukudarika. Yeah. Network futhi.
network yedu guys mundiregererawo network iri kuita ichitiza iri kunetsa network kola vadona guys network yedu ita ichitiza handimaona. So you see guys zvandikutaura kuti vana mai, you see vana mai vatinavo kuti ndi vana mai vakaita sei, tiri vana mai vakaita sei. You see guys, kana uripo pano, you are a mother and you see one child as if she is the best of other children, your other children, then I think it's time you correct yourself. Because in Dofunga you are hearing this, this is a testimony from other kids. Vamwe vana, andika, varikuya panapa vachitaura, kuti inini I never felt to do mai vangu. Right now she is to be responsible for vana vemningina anga she's the princess wa mai. Handimaona. Ivo vasina kana basa naye mai vake. Handimaona. So vakomuita vachimuti failure in life. Ndiye akuta take care of zvesezvi. Handitimaona. So vana mai, vana vedu vakakosha. Vana vedu ngativadei zvakafanana. Doesn't matter kuti mwe mwana akaita mukana wekuti akaenda kudiaspora, kuCanada, kungave kuAmerica kana kuti kuUSA kana kuti kupi. Akufona big. Hello, Kola. Okay, yeah. Can I keep that thing, it breaks you? Yeah. Because even right now, I'm not a single mother. Because I don't want to get married. Because that could receive love. Receive love. So I don't believe in family, a normal family. I want to have one, and then I give my child all that I can. So tiba ba chichika and now crying in normal family. So kuti I want kuti murume inini mwana ndakangoganda zvizoti no asina basa. Saka izvo right now ndiri mwana wo ende ndotofila kuti ndiri right ndakadaro. Because zvokuti normal mwana ndababa ka handitozviona. People vanondibvunza ende vakandibvunza most kuti saka iwo urasvika rini uchida izvo because baba chone he tries kuti aitisi auye padhuze. But I don't believe in that. I don't believe what I want my child kuti inini nemwana wangu tiri tu tichishandira mwana wangu kuti everything chandawana mwana wangu. Saka that thing chakandaafecta kukura ndichikura. So tinyange munhu akada kutaya kuti andichinje mind yangu kuti there is something zonzi normal family, baba mai zonetsa. And now I also need wisdom yekuti guys, alright, hold on Kola. Pane munanyora macomments apati mufunge ndatobva kunzi muroi a few hours ago. I think audzona mai vake kuti uri muroi. Ndapina comment yake hanzi ndabva kunzi muroi na mai a few hours ago. Jai guys mashoko I don't understand. I wish they in my life yaka tachiri kuona tina na mai vedu takagara chiri tutu na kuna na mai vavo vana na mai vavo makagara muri tutu na mai vanzwisise kuti vanofunga kuti it's a joke ka vana vanofila sei vana vanozvitora sei ende rambe rako Kola. Yeah, so like what you're saying kuti mazati mashoko sismel anogara pamoyo and anobreaka generation to generation because like now I can't give my son a proper like family kuti baba because now kukura ndangozoti no to hell with all this I just want to be myself. So nekukura chimwe wakura ufana kuti mwana ndangosangana neboyfriend yangu kuti ndipo mwana though achitry kuya mudhuze pandakatozodzi I'm a single mother and I want my son ndakatozoti ndakatokwana ndakadaro so zvokuti I'm trying to compensate what I went through ndakucompensate pamwana at the same time ndikuona kunge zviri normal alright ndikungoti kodai mai vangu pamwe dei vakangoramba vanini maybe she was going to give me all the love. Now I also blame my siblings for being there because maybe if I was alone pamwe vakanipa all the attention, all the love. But I don't want to lie, my stepfather loved me a lot. So why I'm saying stepfather, maybe there's something hidden. He loves me, genuine love. He doesn't even know that I go through all this stuff. And I'm sure, and I'm not about because all these research right for me, I'm going to commit swagger. I'm passing my angle and with one's way to say to me, no, one's way to clean your cat. My mom named me no government. And then now you can say kuti une mwana wani but you've got two other kids that you are taking care of. Basically you have 3 kids. Yeah.
but iwo pavana vemnin'ina wako nemwana wako uri kuvashowawo difference yekati uri kuvabata zvakafanana. As I tried, like right now, maybe you could feel out, feel out my mother as since time weekend, because I can't January. Since time weekend, I came back here. Yes, only in our shops, then I said to Vana because they are girls, walk command. Then I said to Vana was scanner. Since I sent a chinga one of anything, since that's on week, but if I can like to say so maybe that thing you could not compare to my America as but still I need the wisdom, my prayers, could the concern in the news was when Avana Chavan was you, Avana Chavan was you. And also I don't want them to put Vachi Philotama do a kappa because they are still young, sis Melly. That's the one that puts it. I can't shy at you, the Achiswara. January, which means she's 3 months old. The other one is 3 years old. So and I also don't want them to because that thing is going to keep on repeating itself. So and I feel as though she was my biological mother. They're going to feel it, man. Okay. Saka iwo wasati wambosvika pakuti utaura namai vako here zvakanaka kuti asi but amai kuchitongoti vachangoshaikirwa kana mwana akabva kushaka January vanogona kutanga kutokuchemera vana mai they are full of drama vanogona kutobata musoro vakati maiwe kani ndiwo wakauraya munin'ina wandibvunzirei maybe kuti uwane closure kuti nemhaka yei. Ndakatombotuma vanhu masisters aikuti ikumba kuna mai vanenge vakada kunzona mama ndikatotuma vanasisi vamama ukatuma munhu akanotaura navo imhosva kuti wai watanga kutaura kuti handikuerudoka panopfuura achienda kuna dedi kwanogara uprota ndikakutengerai this was for Mother's Day but ndakwanisa kutumira kupai face to face. I once bought a shoe yakaita 600 rands ndikaichengeta zvezvokuti ndaibata kunge zai because it was a nice shoe. Vakauya ndikasvika ndikati this was for Mother's Day but ndada kupai vakaibata vakati this is not my style this chichitika ndobva vaisiya vakati ndikati mukaichitora munotengesa vakaisiya vakaendera mberi. Ndazotuma vanhu ndopa vakazonditi utumira bhutsu yangu yendakuida not because vanga vakuida but kuti ndakaudza kuti fungati dai vakapretend as if vaifarira zvazviri nani but vakatongoratidza kuti no sisi Melly mwazati mai vangu munhu anosvita kurati vanozvita munhu ane zvinhu zvake I don't wanna lie vanhu vane zvinhu zvavo zvototoini nangu ndotongoti munhu ane zvinhu zvake since chitonge sisi vangu saka munhu ane zvinhu zvake ini nangu ndineiwo saka ndikada kutenga something that I sacrifice kuti nditoke ndimite mastandards avo class yavo yavanoda saka nyange ndikatrayika tenge kashawe iwone asunenge watotsvina yavo saka Melly zvakangoma zvokuti zvichiwadei vakadzi vari kumba kuva nevabereki I know kuna munhu wadoti hanzi is normal kuti uite favorite yako ngazvive mumwoyo mako don't show mumwe mwana because it breaks that child zvinorwadza simela ndekunyeperai zvokuti ini eka zvino manje I try kuti ndirame chichitaura navo because I'm trying to comfort you kuti vasanyaona kuti vakarasikirwa stereki vangoona kuti ndichiripo mwana wavo ndosvika ndikuramba chichitaura navo but connection yangu namai vangu hapana connection zvachose kana ini ndotoshaya nyaya dzokuti nditaure navo chaiko yatsoti ndongotiwo muri sei kuri sei that's it. Okay, there's an interesting mapfumo ari kuti kune vamwe vana vekuti unoti mwana uyu dai ndakamubvisa zvangu nezvaanenge achikuita hakuna mai vasingade mwana wavo ngatibudiranei pachena handitika isu vana tinotadzirawo vabereki asi hatizvione. I don't know, what do you have to say about that? Okay, sis Melly. Mama wangu vakandorumura ndiri 6 months. Vakudzokera kucollege kwe inyaya kuti kwangune maconnections ochichi nefamily mava nditi vakudzokera kucollege kwe I was 6 months old nditi ndopakatanga kuneglect. Ndakakura ndichiti gogo kuna mama kuna kugogo vangu ndikatokura even right now vakashipped away. Right now, deep down, I don't feel like I lost my mom. I lost other people. So, in 6 months, then I got the thing, Panin, from my best friend, she told me, she's
still hating because she was too young. Between what happened between me and my dad. Saka that Chinese ichiri mavari. Iramba kubuda even after makoresa iramba kubuda. But mind you, Smelly, and Sindakazita. I'm a product of what happened, but I'm not the one who did it. Saka at 6 months, ndaraitire. And then we have kundi tenkera hembe kundi some good schools, yeah, but that's not all. That's not all. Mwana rather unoto prefer nenda kaenda zvanga na ku local school mu chikoro chemurucation ka but vachindi parudo. Right, Mavis, let me ask you this. Wapetsera nekuti we statement yako hakuna mai vasingade mwana wavo. Ko vana mai vaya vanogomera mwana vari one. Mwana asina kana ma hours kana kuti ma minutes obva asiya amukanda mutoilet yechemba kuda mwana wake here. Nai Mavis, it's a question that I want to ask you kuti unyatsonzwisisa. Mai vanotakura mimba voirega isvika 9 months vachisunga dumbu vachizama kumwa zvinozama kuti vabvise anditika yoramba kubva anditika pa 9 months oenda kusango kana kuti oenda kupi kwanoenda ononyatsonozvara mwana wake oputira neplastic mwana achangozvarwa ouraya mwana dorudo rwacho here. Yes, you can ask. All right. Hakuna mai vasingade mwana wavo asi kuti mwana zvanenge achikupitira ndozvinoita kuti utongoro muvenga nditi. All right, murume waunongochigara naye anenge achienda panze achikuhurira achipitira vamwe vana. But unongomuda. Thank you. Mwana wako wakazvara. Thank you wapedza. Thank you. Varume vanenge vachibuda padza chinokuitira chihuri chekuti unopa kuti naye Mwari kasichi padzinenge uchitomuda uchitomunyengerera ko mwana wako chirakanzi aita mbavha hanzi nevakuru ura mapoko unozvaramba vhane varohi hanzi aita mbavha reka tsotsi nhasi aita chi handitika but unowange uchingomuda uri mwana akadaro mukanochigona kuda murume usingaziva kuti anogona kufamba mangwana akakutiza akaenda mwana anenge akasitika, she will be sticking with you, she will stick with you kusvikira no matter what. Ndiye unotanzi ndakuti handidi mwana wangu ndoda. Come on guys, atikuna zvinhu zvakadaro variko vana mai vakadaro. Munhu sponsor this live, unfortunately ndokanganwa zita rake this lady and she's in the UK. She is not the one who is being ill treated, no, hasiriye ari kutofilira vanin'ina vake akati Smelly kumba kwedu kwave division because my mom, from what she told me, my mom ini ndikataura chinhu andika zvandataura ini ndo zvavanoteerera anditi maona but vanin'ina vangu ava variko kuno kuAfrica kuno kwandika kusina South Africa kupi vakataura chinhu achiteererwi havana ukama that ukama namai vangu vanogona kuti ndini ndega mwana ofuchi vanin'ina vangu vakutondivenga handisi ndiri kushikonzera. I tried to talk to my mom kuti but mama why muri kuita zvinhu zvakadai nditonyatsaona kuti muri kufavor inini kudarika vamwe vana and let's address this issue. I don't know kuti ane way here kuti live izosvika kuna mai vake kana kuti I don't know. Ndiye munhu atindokumbirisawo kuti mutaure nezve live yo yana mai vanochuza mwana umwe over umwe because umwe ari kudiaspora andika akati vanin'ina vangu hatiwani zvakafanana ndiri kudiaspora pandinenda wanawo mari papo ndikawanawo mari ndovatumira vanin'ina vangu vakawanawo mari nevanotumira but zvinhu zvavo hava appreciate vana mai asi ndikatumira chero shoma vanotagore vachiimba vachingo appreciate vachingotenda chete asi vaya vari muno vanovatumira magurusari dzeko vatumira everything. My mother doesn't appreciate. That's what she was telling me for me to bring this topic here. Anditi maona saka toda kuti tionesana ipapo guys kuti variko vabereki vekutika havana kana basa nevana vavo vanochuza umwe mwana over umwe mwana. I think tikadai taigona kuita honesty pano kuti tiche honesty pana vaka we are almost 300 ka tinotowana kuti maybe 3/4 yevanhu vari pano ka vana mai vavo vanofila kana kuti varipo vana mai vanotobata vana vanozonyara zvaukubuda kuti avedoeka indatendeuka ndabatikana nelive inoi chero ini ndo zvandanditoitawo ndine mwana wangu andoti favorite kudarika vamwe vana. Dei munhu aida kuita honesty apa chokwadi akabuda pachena akafona kapa anokudza ichokwadi. It's just that kuti vanhu avo they are not honest. Kubuda pachena kuronesa like now andakuti handidi kundisikana. I've never told anyone. What my friends vanozviziva and close nini my friends. I've got 2 friends who knows the story. The two my sister and my nemwana wesister mai vangu. Those are the only people. Why? Because unongochinyara futi kuti vanozoti uyu akazodini unongosingazvisikana soro kona kuti mai vangu anoda singaiti because zvinotaurika sei kuti my mom does not like me. Hazvitauri.
Ashtotauri. All right, this is Smell. That's my story. Thank you very much, my sister. I hope you in the near future you'll be able to fix your relationship na mai vako mukasonzwisisana. I just hope so and I pray so. Okay, thank you. But keep on, having the heart that you have. Kuti urambo chungo davana vemningi wako zvakafana because vana havana chavanoziva ramba uine moyo iyoyo. Anditika. Yes. All right, thank you very much. Right, there you go, guys. Machines gwira. All right. Okay, pana first caller ya phone ya the first caller tanga kufona ya send a message and akati Sisi Melly, this has made me think kuti maybe it's normal ku abuse wa zvese zvakaitika is my fault. Hanimona. So you see kuti mwana is now blaming herself akutofunga kuti iye ndiye atori to blame, the one to blame. Antimaona kandi iye hapana chakatidza semwana. Hanimona. Ndivanongoriwo baba namai hapana chanoziva iye angori mwana akazvarwa. Whether mai pane zvakaitika handika zvavasina kudza mwana kana kuti baba zvavakabata vachibva kuhondo kwavanga vari musoja handika mwana angasingazivi chinhu anga ari mudumbu hapana chaiziva, but all that anger and the hatred now it was taken to this. Musafone pafoni iyi andiri kushandisa palive guys, live inokata. Fonai pane imwe phone 071 inga ndinopina namba pamusoro apo, same number yedu yatinoshandisa panapa haichinje 07101 something haichinje. Musandifonere pafoni yandinoshandisa palive handika. So you see guys kuti vana maika we play takakosha, we play a very important role and in the community, but really when these stories are coming out, stories like this are coming out, are we really playing an important role in the community? Kana kuti we are destroying the future of tomorrow. Vana mai, now I'm talking to you mothers, right? And also fathers, vanivana, because there's an apply are we playing an important role to the future, to our future presidents and doctors and whatnot, or we are destroying them because we are showing separation kuti uyu mwana aiwa uyu ndianoita uyu aite andika uyu ndiwa ndinoda uyu aite andimazviona uyu ndianondiburitsira bhegi stereko uyu ana basa. Because remember kuti vana chero chivazvara vana vako they can never all be doctors. Azvigone vanotobuda kumba kwenyu mese makadai so zvakaita zvikumwe zvangu izvi kuti kunoita mwana 1 handichika maybe favorite iyo mukazvitarisa pamwe ndio inenge sitorina kana chinhu ichitogara namairi rombe sina kana chii and imimi uyu wokupedzisira uyu asingatodiwi wokupedzisira ndiye anenge achitochengeta mai neuyu, but anenge achivengwa ari kuchengeta mai handika neuyu wavari kugara naye feila yavari kugara naye handika. Makezi akadaro akawanda. And then Mother's Day youya tozvitanzi happy Mother's Day Miss G, happy Mother's Day Mrs. Melly, happy Mother's Day my Brandon. And are we really mothers? Happy Mother's Day Vindor. Are we really mothers? Kana kuti we are destroying the future of the kids that we carried for 9 months ourselves. What are we doing to these kids? What are we doing to these kids? Hakuna mwana anosarudza kuti ndoda kuti adofo guys. Hakuna mwana. Mothers, let's love our kids, all of them the same. Vana vedu, let's try and fight. Yes, CCN, muri say, let's try and fight for our kids' love. Rudo rwevana vedu, ngati rwire rudo rwevana vedu guys. No matter what, ngati try kurwira rudo rwevana vedu. Your kids must come first, guys. Your kids must come first. Manzwa nyaya dza testimonies auya pano. Mamanzwa. Zvinorwadza is heartbreaking. For us, my parents are pano. Manzwa nyaya dzitorwa nevana. It's heartbreaking. Kuti vana mai, we are calling ourselves mothers. Hence we are not mothers. We are vana mai tichifamba panzapa. Antimaona. Tichione takachembera things vana mai. But hunhu hwedu haushowi vana mai. Let it be a moment of truth. Ngatudzane chokwadi guys. Let's change our ways. Let's sit down and introspect. You know kuti you are a mother. Handika une unhu wakadaro, une moyo wakadaro, uri kubata vana vako zvakadaro. Let's change. Vana vari kutsvira mukati. Vana vari kufira mukati. Ndopanozoona vamwe vana vachino mapirisa kuwanda vachizviuraya because they don't have anybody to share to. They don't have anybody to talk to. Vaneta, they are tired of what isusu vana mai zvatiri kuita. Love your children unconditionally. Handika fight for rudo rwevana vako. Kuti vana vangu they should love me no matter what. Vana vangu they should love me. And also isusu na mai handika let's be
let's accept, correct, what do you call it? Let's accept corrections from our kids. Handika, tiudzwa nevana vedu tichitendera. Handika, not kungo just because ndirimubereki. Even though I'm a parent like this, I can never know anything. Guys, tine vamwe vatinotamba navo vana, pane vana vadiki vari panapa. Handika, pane vana vari panapa vakawanda. Handiti, vana vekuti sometimes unotonyatsoona even chero hativazive, haasi biological mwana wako. Handiti, but mukutamba kwatichita mumagroups umu, unotoona comment yemwana achitokudza kuti hamusi makuzvinyanya here. Handitika, you look at the age. Mwana wako ari kukudaro. Why can we not listen? Why can we not change our ways? Why can we not change our ways? Because mwana wako doesn't have to be mwana wako zvara chete. Kana usingakwanisi ku guys, this is a very sensitive issue zvayo. Yekuti I wish dei nhasi patinomboita nyaya dzemakuhwa, nyaya dzanambera nasekuru panapa tichizara kusvika kuma1000 ndo topic yangaifunga kuti vanhu vasvike kuma1000 point nhasi. So that we correct ourselves. Vana vari kutsvira mukati. Havana wokutaura naye. Vana vari kutsvira vekutaura navo. Handiti maona. Because of zvimwe zvinhu zvacho tinenge tichitawo. Vana baba, I know, kuna baba, yes, of course, I know kuti tinoziva zvakati jairike imbijana kuti vana baba vane kaunhu yekuti vanogona kungoenda, vane I don't care votoenda. Vakomana vanobva vanofunga kunge vakavhumbatira hukwana dzavo. Kuvhumbatira hukwana dzavo because kuti mimba yacho nemanzika haisitori nyoyo nayo. And then wokura panotode ndio first born yangu ndio second born yangu mufunge vakazidai vanhu vakasha vangu guys, we are busy disgracing, busy putting hatred into vana vedu vakutiramba handika because of unhu wedu, vana vedu vakusemeswa handika wedu isusu. Let's change our ways vana mai. Nyaya dzekuti you choose umwe mwana one over umwe mwana ngatisiyanei nazvo. Vana ava vana kuapply kuti vasafanane vafana paupenyu kuti umwe ave brilliant than umwe handika. Vana uchinozvara uchinda kulabor unenge usingazivi chawakatakura mukati umu, hanzi ura mapoko unozvaramba vane muroi. Umwe mwana unotofara ndakatakura uchinzi makorokoto nevanhu iri nhumbuka chiri mukati umu kamupa mumwe mwana yeye hatorina gumbo rakashodoka, hana gumbo kana kuti hana maziso ibofu handiona. But does it mean kuti you love that kid, that child lesser than the other kids because vanoona? No, vana vedu we andichika. So guys, pane vamwe here vari kuda kufona. Right, I think we have another caller as well. Let's hear a story. Caller, hello. Hello, caller. Makadi zvenyu caller, manguri mabvira kufona mai mamuchifona pafona yandiri kushandisa kuti live saka live yedu inobva yakati. Tiri right, wedzerai volume yenyu mbijana. Panyaya dzanamai pari tricky. Okay, kana titi pari tricky caller, wedzerai volume vanhu vanyatsa kunzwai. Kana titi pari tricky muri kurevei caller? Did you know kuti everybody akanamlasinga damai amai wake? And at the end ndikakuudza kuti did you know kuti ana amai wawalinye kuti tinenge chiri maheroes the breeders, those are the ones wakaticheketa, make sure everything is there for us. And everybody there for that mentality, my mom is my hero. But it's not all about that. Did you know she said that your own mother can bewitch you, your own mother can kill you? Do you know that? I'm telling you from the experience. Okay, right, caller. Can you please, all right, Mati, your own mother can hate you, your own mother can kill you. Can you please tell us your experience? You said you are talking from experience. Can you please tell us your experience, if you don't mind? Okay. And the thing I'm saying about Ramshiti, it was an amai, I don't want to go down one out bush. What he on the other watch it is
Whatever he or she says, those to are not the rate or as in people, and it. And then you would you only why such as the own life, you are only a particular person, but you know, do or what go down and move on. At the mind, what about the rest? The rest, brought the one watching what they are not missing them on one city, shit of one. That's the issue. I don't go in Mama Saga. And month to who you can with him sons, you may not know being Namai. To go to that sing of it, another star on Namai. A my JJ was on the third, a my work with JJ was an Indian experience. Likely enough, before no one drove it up and not was out. Yes. Not India. Yeah. Did you know that right now I've got an issue which happened to me? That was 2018. No, we didn't know. That issue after I lost my son. Okay. No, after I lost my son. I have tried 2018. I got on a week a man. On a Sunday, my wife, she was preparing everything for her to go to church with my son. In the Buddha went on Tenga gas, she was in South Africa. To Buddha went on Tenga gas, which is no chance I guess to get anything. To go to Mana, Mana fruits, Mana. But the man, that was young Chumfugi, that thing happened to me. But later on in the track reason, it was a farm, but any good Sababu, Moritremana, that was you. Pakabuda Mashoke, good same people to you wow, am I? But the woman who are up to now, I have found as wrong with am I? Because even up now, that thing happened 2018. Up to now, the children will farm back in Parabuda am I? Then he made me, what do you think about that? And recently, we had a big encounter with I don't want to mention it because otherwise let's try and protect Masita. After that function, likely that papa and somebody who is close to me and homes. The other solutions are to sleep. Those are looked at the one and Musaka and I put you one in the and my one with and number one. They would believe is when you put the approach you might learn. There's my hero. Good network. Right now, mubvunza kula mibvunzo. Alright, network yenyu yakaita senge yatiza. Alright, ngatidzokerei kumasure mbijana. How was the relationship na mai venyu before musati mashaikirwa nemwana before 2018? To be honest, guys, I'm not but I tried by women to engage in maintenance relationship. But I was horror and engage with that. I tried by women to go some kinds of night with no, and it's no one, man, they don't have but then they don't back pressure to the they don't go in Bangori. Bangwaturu, Bangwari, Bangos, and the road would indeed get it one of Tangamonish too. And that's all to our coach. And I said, no track I mean. Okay, saka muchikura imimi muri mkomana mwana mkomana makakura muri vangani mfamily menyu? Takada zote ni kwedu. Atoza ukatongondisiyo kwedu kwa wakatotsangana kwa. Okay, muri kutaura kuti mai venyu vakakuzvarai vakakusiyai kwa baba venyu imimi? Mate? Vakakuberekai vakakusiyai kwa baba venyu? Wakandisiya bozi ndatozokuranjitochengeta.
kusaidi kwababa. Alright, okay. Saka makazotsvaga mai venyu makura. Andaiwaziva kwakazondorohwa kuti ndaikwazi ndaitombwaendera iko kundinoona chiri kati ndakuenda kuchikoro. But pane pawakazotama kwawaigara areas yacho daigara iyoye wazoendawo kumwe kwawakazonogara. Pawanga wakugara iko kwachoka ndanga ndakutoita zvokutokwira mabhazi kuti ndiende kundonowaona. Ndazvotoona kuti mwana akanoita amai. But kubva ipapo handazomboona kuti kusvika ndikure kusvika nditozotanga kushanda ndipedze chikoro ndiende kuyunivhesiti nditange ndisisatomboona. Ndakatozotanga kutozwa kwazotanga kutozobudikira after ndatone mwana ndakaita mwana wekutanga ndakaroora ndikaita mwana wekutanga ndikaita mwana wechitu. Ndakazotanga kuona ndatone mwana wechitu andimazvona. After mukadzi ndianga atondinetsa inini kwandiri ka ndandavaita inonzi ndokutositonyatokubuda because ndandatowabuda kugara. Saka that means zvinhu izvi zvakatanga kubva muchiri mudiki pamaishanyira mai venyu maitoona kuti amai venyu vanga vasingakudii zvakafanana nevamwe vanako vanga varoorwa. I can't say that much, but anomuona zvekuti izvazvo kuti pawakandisiya inini wakanga watonewo wana wangu wana wekuko. So inini ka time ndandiri mwana mudiki. We're talking about my grade 3, grade 4. But ndozvandotaura kuti ndandine ndatikanje ufike kuti ndoda amai because unoona pakura nozvinobuna mama asidai manya mama wati musunga bhutsu watitakurira nachokichiu munokuziva kuti everybody wants the parents love yekuti ndodochi rudo rwaamai anokuona rudo rwababa runodiwa. But inini handina kurwana but nyange zvakaitika chaizvozvo ndaitongoda kuti mai angu ari anoona. But manje kune ava vana wakanga vainawo wawakanga wakazoita kumashure kwako wese ava wanga vari solid ava wanga vari bhoo. But inini ndinandiri nzambiringachi munyimba kwavari andinoona. But tiri takazozvipesa ndechekuti tazokura manje now takura seizvozvo ndaiti ndine nzambiringa munyembaka but ndakutozotoona kutotika tese futi vana wacho vese tese titori nzambiringa munyemba kwavari watoriwo newamwe wana wakatozoitawo kumashuru after awo wakanga waita. Saka ndotoona kuti tese tiri nzambiringa munyemba. Zvaizvo zvakachambota zvoti wana mai vanenge vachida avo vachida avo kuti mai vanogona kuti vari kuda uyu mwana uyu ari kuona mai vakusheva kana wanoti vari kudaka pamwana wavo wese zvinenge zvichiita kuti zvokuti amonzi wavo akandikita kana zero ndiri kupfeka kana saizi kana kuti even ndakatoda kana watozviita andowa vanongoziva kuti uyu ndini ndakamita sei ndakamuzvara ari kuti vaziva kuti kana ndakazopedza chikoro gore dii ndakazostada kusvika pati ndakapedzera chikoro chacho pati kana diploma rechi havazvizive zvete izvo akuwa ava ndaamai akurwa. Saka ndozvandotaura kuti zvakazoita hapana zvakawanda zvimwe ndozvandoda kuti vanhu vanofanira kuziviza kuti vabereki especially ava namai musanyanya warairwe mai wakutotaura nyaya yekuti vari kutoda mumwe mwana especially anokutoenda mwana kana anomukomana out of 6 or 7 wana. That's a big question mark because wana watodaro to be honest with you amai wavo vatomuroyi because vanogona kukuuraya nevaindaosana navo. Ende vana mai vanoti vanomanipulata vana nekutaura kuti izvo mai ukandirova inini tindabotswa mai havaudzwe uroyi but chichatsotoona kuti no mani unhu uri kuitikwa namai muroyi asi munhu anofamba usiku cheteka anomuka usiku cheteka kuna kumwe kuroya masikati machena hanimaona unyatsoona kuti uno mani amai vangu unhu hwavari kuita unhu hwemuroyi but ukazvitaura unonzi ripa. Saka vana vanopedzisira vangofira mukati
isi just because tivabereki tongoti because tivabereki angagondidii chekundiita hapana una chaunondiita murutare adinini yakatobuda ikatotangorayaroti ndotamba muhata akusvike kusouth africa adai anondiona vakatoitika ende ndakasangana nezvinhu zvakawanda torarama kwandikuti taidzodzi dzinyasha idzi dzitori nyasha kutorarama kwandikuti taikoo because zvinhu endode been happening so ndakatozozvibvuma manje right now ndakatozoona kutoti okay so ndopane nyaya yake ikone izvi zvikandatokuudza vamwe vanhu right now especially mawana vandichinzwisana nawo mabasa kuti guys zvanyanyomhanya ndikuti amai beta amai wako wazive kuti amai wako of course I'm not saying it's all of the mothers vanenge vaine mweya wakadaro but pavakadzi vese ana amai avo vakawanda ndogona kukuudzai kuti ka wari straight ka ndogona kungoti kana kuti maybe 69% but the rest ka vazhinji vacho varirama vamwe vacho havasitori bo kana tongoti 70% vari bo but the rest of the 30 ka vanenge vatori varohwindaidai ende kuti uzoudza amai wako kuti muri kuroyi munodai ka hazviiti anoona unogona kutoudza kana hanzvadzi dzavo vane muvuri avo vanodai and iwo hauzoziva kuti vanozvikwanisa sei kuti zvizosvika ikoko vamwe vacho vanogona kuva vachitoziva kuti ndo zvinoita but vanoutyira kana kutotaura kuti muvaudze kuda kuti waconfront amini kuti no you people ka imi amai imi zvamuri kuita so vanonge vachitozviziva apa zveziri zvatoziva kuti uyu munhu anogona kutoita kamamawani atimazvona saka chingotoripo ndechokutoti vanhu vanofanira kungoziva kuti amai wangu chaiko only one wakatobiologica kuchaidai usatombotrust munhu aufanira kutrust iwe chaiche pacho zvakunongototadza kuzotrust usanyanyobhonya mwati ndichitaura izvosoka kwete zvangu hazikuona vanhu vanonge vachita ipapo but vatoda vamwe vanhu vanonge vachitotaura vari vakawanda zvavo at least vari kutongobvumirana nemi woze ndotoziziva zvinezvi kaizvi inini ndikutaura kuti mwana ndakamuita 6 feet down inini mwana 2018 mwana asingarwari anga asina kana kumboita sei mwana wangu anga achichena uye kana afana kupinda uye asingarwari asina kana paisora kana paechi katotama zvisosti kutomuka ndichitomuka makuti ndichida kubuda ndichitoudza madhamu kuti gadzire ndikuenda ndokusaiti ndichienda unotenga gasi ndikatosiya mwana chimufungidza kudai bozi anga akarara nduma ndakuzoona kuti mwana afa akatopinda akafungidza akati boys kamunoziva kuti boys anopfugura anoona plus yanga iri ichisama kuno anoona saka ndokubva madhamu ari kutema munyina ari panze apa ari kutema ende utobvawo kundire bhabharasi dzangu ndikutobvawo kune motikari kuno akamotera pageta toona chi vanhu vatoungana papa wanotoridza music kublast mbezvaizvo bhabharasi dzototi ndakarara vamuchitodaidai anomboona saka ndozvandotaura kuti haya vanhu ngavasabva vanyanya kuti ana amai wakatokorerwa awo wana ana amai vanoanamatira vachienda kunovatsanyira kumaguru vanoshuvira kuti vaite zvakanaka vachifarira vana vavo sezvavari nyangwe mwe akaremara ari murombo aine mari nyangwe achinzi anovachengeta asingavachengete wavatizvoona kuti mwana wangu akandoza movha ndaakana chiri kuguta but waine family group yekuti vanonge vachingotaurira uyo akatumira joko rake uyo otumira joko otaura kuti guys ngatidai mama warutaura ndati mwani musoro wakakomborerwa wana iwawo aita sewawo vanonge vachitaura navo mune zvakanaka vasina zvakaipa vanowana mati but awo vana vabereki unogona kunge usingazizivi amai vako chavano kupinga zvecho vamwe vari kutadza kuzvara kutoita vana chaicho vanonge vakagadzirwa nana amai ende mostly ana mai even vabereki vavavo ende munhu ari dangerous ndiamai vanhu kana vasingazizivi Pane, there's an interesting
Pana interesting comment here, pana interesting comment here, pana parikuti. All I can say is never doubt your gut. Antika, it's never wrong, no matter who it is. The same person, ambonyora kuti, I wish I was brave enough, Antika, to tell you, I wish I was brave enough to tell you, my story, but I'm not ready because I'm in the healing process. Muskana, this is coming from another lady. That means she has been through a lot. I don't know what to say. But anyway, she is in the healing process. I know ndakunzwa yangu is just that kuti makachinja voice kuti ati muzviprotecte henyu. I know. I know. Ndanzwa hangu kuti maybe munogona kutomunhingirira ndogona kutaura naye tonzwa because inini to be honest I know kuti imimi pachenyu personally muri munhu wemweya zvakare. I know kuti muri munhu wemweya imimi personally pachenyu. zvakaitika zvinhu zvangu izvi zvakaitika about 2 years ago. Ndopa ndakazonyatsoona kuti no man, hakuna zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndakambotobvunza kuti nditi izvezvi ndiri kunzwa pandiri kutanga kubvunza munobvunzawo kuti apa paufa wakubvunza wamwe kuti same person aitaurwa ka ndiye same person kwese kwandazotanga kunzwa. And sometimes unoona, to be honest with you ka pese panoitika zvinhu zvakaita so ndakamboita ndakapotsa yandiuraya ndiri 1 mumotikari. Mwana wangu wekuzoshaya iyi anga ari mumota, ndakasvikana naye dhokodhe ndinaye mumotikari, but akazongobatwa nehope ari masikati, akazongobatwa nehope ka ndobva ndazomusiya kumba kwamaiguru, ndobva ini ndazotanga kufamba nemotikari ndiri 1. Apa just imagine ka motikari apa dzandinadzo dziri 2. Imwe yaifanira kufambwa naye kuti iende ate zvizvarwa wangu aende nemotikari kumba. Motikari yakangopinda mumvura isina navadzimai toda kuenda somewhere. Motikari yakangopinda mumvura bvaitanga kuputika haichatofambi. Ndomusi wandakaita accident, haichatofambi yatokuputika. Ndakuchitozosiya adzimai pangu kwana maiguruku ndakuendesa ate zvara kumba. Pandakudzoka manje ndopachakabva chandiwana. Ndakangoerekana hambeno motikari from Norway, boom, nepakati motikari ikaziya pakati pero kuti ichisikundopinda mumvura. That was 2017 accident yandakaita. Ani mazvoona. Then in 2018 ndo pakamuka mwana. Saka pese munokona ndakazobatanidza kuti 2017 ndakaita accident ndakarota. Munoziva kuti pese pane ndakarotera ipapa pandowarota chete wachiita zvinhu zviri fani kwandiri ka. Panokuwarota wachiita zvinhu zviri fani kwandiri ka. Then ndikasatoita serious about it ka zvinotondiwana chete. All zvinhu izvi zvakatangira that was 2000. Ndarota anoziva kuti ndawarota ndichirogwa tindiwaniranga kuko anoziva kuti ndakazoita ngozi kuchirwadzawo ndichizoenda kuchipatara ndokuti achindiexamine ndichibva ndanzi ndine high blood pressure. Apa ndaenzwa gotsi rinochirwa. Can you imagine something like that? The same person andiri kurota iyi andingorwa. Pandakaita accident ndakangorota vachindifuridzira something like zvinhu zvingori fani so, but zviri zvakavharwa uita ndo uri madota so zvekuti hauzonyatsooni, but unenge watonzwa kana even voice unenge watorinzwa. Andi mazvona ndobva ndaita accident. Apa pakazoshayika mwana ka pangu ndakamborota futi zvimwe zvinhu zvazviri fani zviri concerned niki na the same person kuti akapinda mumba munomu eno zvanga angoita unenge uchingoti chaingofarwa so andoona, but handambozviita serious. Ndangoti maybe it's just something which is simple. Andomuriona ndisingatoziva kuti no man,
azvinotomboita 3 days ndabva kurota zvinhu izvozvo ndobva zvazoitika izvozvo saka tisandoda kupa kuwanwa wakawo wanofanira kuzviziva musafe makafurirwa kana kuti makafunga kuti mubereki wako ari that much on you. Of course makarerwa zveshuwa good for you and I think your parents they are heroes to you. Vanhu vakaitirwa zvakanaka nevabereki but munofanira kuziva kuti munhu anotrasta cheteka ndimwari mari ndiye munhu anokutrasta but iwe wacho pacho zvinako hautokwanisa kuzvitrasta because unogona kuti ano ndichangoenda kunzvimbo yakati then ndobva ndangudzoka ndotosvika mupamao but uchazotenderera anoona watotadza kuzvitrasta saka munhu anofanira kungotrasta ndimwari chete because avabereki ava to be honest with you hawazi kutrasta zvekudaro hawatrastike zvekudaro. This is too deep, guys. This is too deep. You can actually hear from caller's voice kuti achine pain. Muri kumunzwa anzvadza kutaura kuti ane pain mukati make ende ane that he is full of that resentment yekuti vabereka kwaari havachina basa mai havana kana nebasa rese because of what he went through. And I think I would like to believe kana mao observe zvandaonawo mukutaura kwaita there is a lot zvasiri kutaura hake anti maona zvakaitika kwaari saka wangombonyanya kuvatadzira chiko mai vako wangombonyanya kuvatadzira chakaita sei kuti vadaro hapana chakatadzirwa pavanawo vese ndini wacho anotonyanya wachengeta ndini ndotowachengeta vamwe vese ari mashira hapana kuzvino vakakuuraya iwewe vanochengetwa nani murotaura izvozvozvo ikone zvavakutotaura kuti vada kutouraya te vachibudisa nemuromo wavo iri kuda kuvauraya vana vacho vese ndikutaura kuti vari kuzviziva vari kuzviziva even vanotedza mumashuru vari kuzviziva remember kauti apa totosiyana chi ana baba ka ndine kutanga kauko but tese isusu tatonzi isusu tofanira kutogeta sei tofanira kungorova 6 feet hanzi tofanira kupfeka matsaga kuti tiite sei tovakumbiretekere mutande botso richibva papi manje kuti tavatadzira papi especially inini zvinhu ndichitopinda mumba macho ndinotobvunza kuti no inini izvi zvese ndinakaita zvese ndinakatinga zvese hapana kubva kumastovhu kwestovhu zvese ndotoziva ndiwatengera so ina ndizoziva zvine izvi zvizofamba sei saka ndosandiroudza kuti vanhu vanofanira kungozviziva sometimes hauzozivi kuti chichechiti kuti zviite seizvozvo pamwe pacho ka unotozobvunza kuti but zveshuwa mwari ndokutozvarwa kwandakaita ikoko saka ndomahwana angu anditori ka ani mazvona yeah this is too deep this is too deep this is kwandiri hangu this is one of the most powerful life yataita one of the most powerful life because it's shocking zvimwe zvinhu zviri kuitika mudzimbabwe nana mai vedu it's shocking but anyway tikazokuudzai kuti muri kuziva kuti ndine mukadzi muri kuziva kuti mukadzi wacho anenge achimbodiwe kuti munechi atodiwe mukadzi zvekana ndine wacho mufunza kuti ndopaanozodiwa inini wacho ndisingadiwe ya pari triki ipapo kuti kana mukadzi iwe mwana wacho usingadiwe pane paungazoda muroora here azviite zvitori pachena saka ndoda ngoti zvangowana wazive kuti zvimwe zvinhu zvavanenge vachitaura kusangana navo zviri simple zvekuti noti mukoma wangu bhozi ari kuuk inini zvangu ndiri muzimbabwe kana kuti ndiri mumarawi kana kuti ndiri musouth africa wari kuda of course mari ka bhozi vanenge vachiziva kuti murungu wangu ndikamuudza ndikamutokonya murungu wangu kuti wana kandakaomerwa ka murungu kanda mari of course zviri normal vana mobza vanotoda munhu kuti anowapa mari ananga bhozi iwo nokuchema kuti vari kuuk ka pa100 pound dzakanga dzichinja kuti bhozi aiwiri 100 pounds atisa vachinomira kuwestern union every day vachinodidi
then let's say for example tikati 400 pounds is more than 400 US dollars. For 400 US dollars techikuti 6,000 musunorangara kupira rapa 18 zvaro atiniradzika saka toti 6,000 andimuri kuona anenge atumira kubva paengland apa iwewe 6,000 uno kusouth africa pamwe ndo salary yako ndowatomire hazvitoite because ana mhomes wacho vanenge vachitoda pamwe vanenge vachienda chechi vachida kuenda kumisangano vanenge vachida kublingawo saka vanenge vatozototi kwauri ka aiwa aiwewe vanenge vatotoo ndine murungu of course zvitoriko zvinoiti but manje hauzozive manje kuti pamwe haninyaya yekuti vari kuti imari because vamwe vacho instead yekuti vanamatire kuti ava vari kumashura ngavachisumukawo vana vangu vafanane vanogona kutora kuti zvipi kunga zvingosara zvakadaro vanenge vakutonamatira wauye chete makomborese wakukanda pari because munoziva kuti makombora ekuti anzi mubereki akukurumura kuti wakuenda kana kuti waroora kana kuti waroorwa check my blessings mablessings yayo tiuka vanofanira kupota vachimanamatira kuti ite zvisimbe zvichiita manje kana vakuzongo vakungosimba vachingoti ari kuuk ari kuuk kana kuti ari kupi kunyika iri kunyakida zvirinari kupfuura kuno andimuona hazvizobudi ndo pane pakutotangira witchcraft yacho futi andimunoziva because vamwe vabereki vanokesa vana vavo vasingazivi kozoita vanonyatsokesa vachiziva zvekuti vanokukandirai podya pasi kutoti aiweweka hakuna chaunoita andimazvoona hauna chaunoita ukaona especially amai vakutaura kuti uchafa uri rombe hapana chaunoita anenge atomawanika its a big case ke but kungoti chete zvako mari chete mari vanoziva kuti kana usina chitatu zvisina pawakavatadzira angori mashoko avari kuda pavari kukesa usina mhosva mwari anotoziva kutoti no uyu anotopenga urika ndimbomupusha pasaidi ana basi no but kesi yamoms iri too serious but iwo kana usina chawakanyatsovatadzira ka I think ndo zvandongozviona mwana wanipoma advice kuti kana usina chawakavatadzira just relax kuti mushonga waubati pasina chironda because inde ndisina kana chandokubata ipapo panicharwisana navo ndoti okay vari kundigadzirira so ndakunovabikirawo changu chidhoma ndakunovabikirawo wangu mudhoma because inini wacho kahatina kana chandobata nditori munhu anoita sei anonamata munhu anotonamata zvokutoti ndetoziva kuti marari ndasiyana nawo iwo zvokutoti havatokumendo chiiwa yeah, this is powerful and deep. So mimi makada zviudza hanzvadzi kuti paupenyu hwenyu kushati mai ava vasezvo muri kubata mai pese masangana nazvo kuti amai ndo vari kuita mabasa ese muri kusangana navo asina kunyatsombira zvakanaka kuti makatozvidza kuti hamuchina basa navo ndikoko ndakutorara malife yangu zvakadaro kokuti mumbotaura navo mumbonyatsosangana navo ndakatomborarama life ndisitomborima navo pandakatozotanga kutozovaisa padhuze ndo pakatotanga kutoita mawana angu otherwise ndakutoregreta kutoti otherwise kada ndisinotombogara ndakavaisa padhuze ndotoregreta otherwise danangosomachipurira mberi that was drink and big because kuwatrace ka it was easy but kwanza vangu ndakatondipa pressure yekuti no moms ngatitsvage momutondotaura kuti tidaidai andimazvo fact yekuti tavaisa padhuze man thats now pakutoita mawani ndakutanga kusangana nemawani saka ndotoregreta dai sina ndakangozima ndakangozvinyararira ndiri kusango kwangu andingozvigarira ukatarisa kuti that time yacho yoyoyo ka vasata kudikira kana kuti vasata ndisati nambodaiso ndisanamboita encounter now after a long time ndanga ndiripo nandiripo my life it was 100% correct kutoti for myself I used to drive even from Cape Town when I was in Zimbabwe by road to drive ndakutotya kana kudrive just for me to drive kudaiwa ndakutya I used to do that to drive from Cape Town kusvika kuHarare kuchidrive but iwona ndakutotya because you don't know kuti chii chinenge chakarongwa muswadiwa. Yeah, thank you hanzvadzi Muza, thank you very much. Thank you necontribution yenyu. Thank you for coming here mukataurawo nyaya yenyu mukationesawo
tati chitofunga kuti zviri kwasikana chete isusu maybe vakomana muri sefu kandi zviri kwese ainge pakaipa ine ndatotanga kutoburitsa nyaya chaicha because vanhu vanonga vasingazoto zvinoiti ndizvozvo zvino zvinotoitika ende people vandoda kuti vanhu vazive vanzwa munhu musafungidzira kuti munhu mupenzi ukaona munhu aitedzera kuti ndakatowabuda ndara musafungidzira munhu ari kupenga anenge asingapengi zveshuwa munofanira kuzviendesa only chete munozodacha muchizoona kuti pamwe pacho vatozobhotoronzi varume vari mabhiswa mudzimba but hamuzizive vari mabhiswa nevakadzi because varume takangoshinga takangonyarara hatitauri anomuona pakangoita hwani chete anotobuda ipapa pazvishandi ndatotaura ipapa pasoka vatotino amuwane that same problem wamwe wacho otherwise wamwe wacho tori kwese than me ndizvozvo kandozvitoripo ndakatoa inini kusaidi kwangu mukaona inini ndakawabuda then kuita vamwe vanonditeeresa kagurusu rumwashori kwangu ndakatowabuda wese towabuda wese kutotamuka wese kutoti no amai ndatowabuda pane pakai kwete kuti ndini chete rimwe gurususu rimwe rese rumwashori kwangu rokudedza kuti handitowabuda Hey, thank you, and that's my basa nekushanya yenyu kwati ndokutendai. Thank you very much. I hope and I don't know what to say, guys. I don't know. Maybe kuti nditi stay away from your mother, kuti nditi keep your distance from your mother. Zvakandomira handizi kunditi kudi zvandakungotara kungoti hangu good luck chete kwamuri. Network yayo yakunetsa. Pakaipa guys, mazvinzwira guys, manzwa nyaya dzana mai vedu idzi nana baba vedu idzi muri kuzvinzwira guys. I don't know, handina chekuwedzera kana chekutapudza, but ndingoti vana mai tine vana kana kuti vana mai vedu kunze ukoko kana vana mai vari panapa ngatigadzirei hunhu hwedu. Ndofunga muri kunzwa nyaya dziri kubuda panapa dziri shocking, muri kuzvinzwira. Ngatigadzirei vana vedu, ngativadei zvakafanana. Vana vedu vana vese, chero akaita chirema, chero akaita sei, chero akadii, vana vedu ndofunga ndo mashoko anoda ngokusirai. Ngatingovadai zvakafanana. Let's not choose. Ende vana mai vanobata vaya vakomana ndokunozonzi muti vakuru pavakataura danzi ihuku yazvidyira mazaya ayo. Hakuna here vana mai vanokwanisa kudya vana vavo variko. Ndosaka kune tsumo yekuti aiwaka ihuku yazvidyira mazai ayo. Handika zvinoreva kuti zvinhu zvakadaro zviriko. Handiti ngatiprotectei vana vedu instead yekuti abuse vana vedu tichivaroya tichivaita zvatoita zvese nekuti haudi mukadzi wake wobva wada kumufikisa wobva wataita maexit wobva wati adidi. Handimaona ngatigadzirisei munhu wedu. Ndo mashoko anoda kusiyirai guys. Kana pasina mumwe ari kuda kufona guys ndinongoti aiwa ndinoda kutendai nekuuya kwenyu pachironga muzara nhasi guys. Muza ndatokwira bp kuita kunge ndini nyaya dzandachinzwa pano. Ndatokwira bp kuita kunge ndini ndachinzwa nyaya ikuhameno. Nyaya idzi dzinotori so sad and so shocking. Handiti maona. But anyway, Mwari variko kumusoro kudenga. Handitika I don't know what to say. Kuti kuna mai vako vade from a distance zvinonetsa. Ndi mai vemunhu. Handikunonzi mai vakakosha. But kukosha kwacho kumwa kuchaonekeri kana vana vakuya vachikomplaina vachidai so. So guys, ndokutendai nekuungana kwenyu pano muzara nhasi tichiungana tichitaura guys. You feel kuti you've got any topic that you want us to talk, handitika any topic you feel kuti unomwe munhu usiri kuwirirana naye wada kugadzirisana naye even pano unongoti pamunhu yeye munoya mese panapa toita live show mogadzirisana. Handitika please just come to my inbox motaura nyaya dzenyu. Handitika ndokumbirawo topic yakadai seimbobatwa and then todzoka pano toya todi totaura topic iyi. Musikangano tosangana nechitatu nemusi wechitatu guys. Make sure you are here guys. Vanhu vakawanda vanonetseka nezvakawanda dzingave mbereko, dzingave nzeve, makumbo chii. Tichange tina medical doctor, chiremba wechirungu anenge ari guest wedu pano ari kuuya zvake. Handika kuti azokutsanangurai muchibvinza mibvunzo yese yamunoda kuziva handika about medical conditions, achikutsanangurirai chikudzidzisai pano padiaries. Saka guys, from me to you, thank you very much guys. God bless you. Morra zvakanaka. Take care of yourselves.